Tomwira water glass. Amamoyo. Ndakasekera nditani vati muri kusekerera chiende. Kana rakatobvarwa nevhiki. Nditedwe. Nditiri kubva mamoyo ndikasinyemwerera kunzi mamoyo. Ndopa uta serious. Serious manje ndiri kundinetsa. Guys, what are you doing? Guys, Baba was kind of good to get a consider serious. I had to go there. Because the book is serious. Mira, guys. Ranguria recopindi tendi chidira. Varikutisegeza lasvazvana asi vanhu esotoshamsika mukuseka se aini gaisika moyo amene zvazvingoriso mamoya ndinokulaya tete vari kuita kuhaipa soka guys muri sei guys uyai tidangoti isu tikutozvifarira zvedu tikumwa guys. People are enjoying themselves. Takawanda panapa takagara, people are enjoying themselves. Tiri panapa vanhu vachimwa so andikwanisa kuti ndiburise tikutadze vamwe kuti pakazara madoro pamatebwe and stuff. Zuka hazvidi anditika hazvidi tete vari kuita kuhaipa vari kundihaipa kaka zodzo anointi takarikomba zodzo nezvamatitira nhasi zodzo takarikomba ndoshia zvatongosedzera kuti unongodzokera chete azvina neremuromo inopano padepano izvozvo muri kuita kuunonzi kupaipa adzimai kusvika pamunoda kadhi rehotera rerumu ndapuwa apapapapauita sei naho hamamoyo zotini ndandakavaguma makore ose ndikusha kudoi Luisa aiwa upiya mulambo ari kuhaipa kuita isi apiya mulambo ari kuhaipa shamwari yangu guys masera sei guys ndinenge yandauya pana pa 20 taura tirega try kuita serious guys because nyaya it's a very serious issue. Serious issue anditika asi nyaya iyi guys iri serious kudai so vanokona macomments vakona bhora so nyaya iyi iri serious kudai so guys you might not understand. You might not understand. I'm going to tell you how it started because kubvane kusera nezuro vanhu vakawanda are saying hey masocialites munoda zvehonye munoda zvemahara kunge honye munoda kucharombeswa muchadini ndoda kuti after the live antitika munyatso kundiudza kuti ndepapi patakarasika inini seni ndakazvimiririra ndoda kutanga kupa ijeni yangu nemukadzi ushu anonzi Lilian ushu wandawira pano. Actually guys, I'm supposed to be respecting that lady because mukadzi yaya semunhu ane 69-70 years anditi maona munhu mukuru makuru atakaita isusu takakura chinzi vanhu vakuru vanorespectwa but pane pekuti guys unoshaya respect nemunhu kana waona kuti munhu waari. Actually inini guys I was so shocked zvichiitika izvi onzi chi v11 achati onzi ndinawo unozva kuti chi hani muri kuona saka chikuitika guys ndechekuti ndida kunyatsa kutsanangurira timunzwisise before all these socialites anditika kwese kwanga kuenda kumasocialites because apatadza kunyarika but semunhu ndichatrya by all means kutaurawo zvakadzikama zvakanaka anditika because durura yamamo ndoda kudurura but tete masana ndoda kuzama kuzvita in a very decent way. Yes, animaona a very matured and decent way. Yes. But just to expose Lilian for who she is anditika ndati ngauye kana aripo ndakakumbira kuti
kana ariko sezvanga achita kuenda malife kungu ari kunzi ari kuenda and stuff handika ini ndikuda kuti auye pano palife panapa handimaona haya yadzoka network handimaona so techida kuti tinyatsoti ataure tinyatsonzwisisana pasanzi heye pane munhu ari kuframekwa or whatever handiti 2020 muri kutaura makore anotaura muri kumanzwa 2020 I think I was the first person kuzivana namai ava mai ava vakandituka kuti mwana wehure handiti manzwa audio yavakaplaya kwandodo vakandiudza kuti mwana wehure Lilian akandiudza kuti mwana wehure Lilian haazivi mai vangu Lilian haana wanosekumba kwangu taitori pavage of me and ye going to my house I don't know what really happened pakaya kuno kuRustenburg guys I don't know what really happened but anyway sezvo ndiri mwana wehure ndireka ndikuudza kuti tikutaridza kuti ndiri mwana wehure handitika Lilian uyu 2020 sekudziza kuti mulockdown muyamya guys taipa vanhu chikafu tichienda kumakupi vanhu vaine nzara lockdown yakangouya all of a sudden right saka yauya all of a sudden lockdown papaya we access diaries tikati guys what can we do to help other people then we came up with a project yekuti totenga chikafu tichiisa handitika she was one of the people handiti akatanga kuuya handiti kachiti patakataura izvino kuti aitoti ndiri mudhayari munomuziva vakawanda mimataura tini ndiri mudhayari wokudaro vachinji venyu hazvisvinyuwani maimunzwa achitaura pamalive chaiwa taita tinaye tinawo malive ndichakudhonzerai achira kuti ndiri mudhayari wokudaro handiti right aicontributa achidini sezvaingoita vamwe handiti zvanga zvakanaka then samai vakuru handitika semunhu mukuru antimaona semunhu mukuru Lilian uyu achitaura akazenga akuita sekuti ari kungouyawo sezvinongoita vamwe sana mai sana chiku saiti kwatiri isusu antimaona so hapana patinogona kuvharira munhu kunze tine vanhu vakawanda tinowirirana navo guys padiaries apa vana mai vakuru vanani vanouya kwatiri vachitoona sevanin'ina vamwe vachitoonawo sevana tinogamuchira munhu wese antimashona so she came and yanga yatove personal relationship iyi sezvatinongoita nevamwe vakawanda ari comment section you guys you know handitika and then akauya she called akati ndoda kuya kuAfrica Sisimeli asi I want to come to South Africa in fact before she came to South Africa Lilian akatanga kuti Sisimeli ndoda kuti ndiri kuvaka imba yangu ndoda kuti munditengere zvinhu zvokuisa mumba mangu kanchiti zvinhu ndikureva mafurniture ndikureva zvinhu zvekuvaka remember this was before we met in person this was before we met in person anti muri kunzwa then ndoda kuti she trusted me that much muda kuti mutuone muteerere akatrusta munhu asingazivi munhu aingoona Sisimeli akandoda kuti mutengere zvinhu zvekumba kwangu right the guy aimusendera zvinhu zvekumba kwake is here uyarapa Maluva are you there right ndiye munhu wandu vakomana vandinoshanda navo kuno kwafanira kunge anishandira muno muJoburg right she would send loads of money achisenda makatalog ake anti nditengerei zvinhu zvakanaka zvimwe zvisina kunaka ndoti izvi hazvina kunyatsonaka izvi anti vakoma adi kutenga ichi tichimupa pakasvika pakutengwa imba yese yakafenichwa achitrusta that much muri kunzwa achitumira mari idzodzo kwandiri hanimona ndichisendawo mari idzi kuna vakomana udzi munguva ndichienda ndega ndichiya kuno ndega kuJoburg kuzotenga zvinhu zvedu ndichiti zvinhu zvamadha vedu zvinhu zvasisi vedu tanga satambosangana right tatenga zvinhu zvese and everything then yakasvika nguva zvaitotengwa zvichienda kumba kwake pakasvika nguva yekuti iye akuda kuya kuAfrica akati no kuti ndiende kuZimbabwe I want to come kuSouth Africa ikoko ndikuone Sisimeli that was okay akati ndokumbira kuti munditirwo mareservations handika hotel I booked paSenten hotel handika akati ndoda kuti mubhuke neroom yenyu because ndaedza nasisangubva kubva kuZimbabwe vachange vachiya kunoko zvechokwadi zvakanaka I gave her the phone kuti akumbire murume wangu akakumbira murume wangu nditokumbira kuti Sisimeli vauye ndichange ndinavo zvikanzi no that's fine I went auya in fact asati auya guys ndoda kumbirawo kuti tinzwe kuno runyararo asati auya kunoku inini semunhu anogara kuRustenburg it's a little bit chinhambo ndakakumbira Ru wantika one of the admins epano kuti Ru musi wakati kuri kuuya sisi vedu can you please go and fetch Ru ndikunyepa here ndikunyepa right nemotikari yake handika nefuel yake Ru akadriva motikari detra vaisvika akaenda kunovamirira kuairport akavapika kuairport akaenda naye kuhotel kwaaigara handika aenda naye kuhotel kwaaigara kanomusiya aita check in inini I came back later ndatoona vakatogara nashum naRu ushu ndikazouya later semunhu anga neroom yake yanga adiwo abhukirwa ndikapinda murumu muyamuyama ndanga ndabhukirwa
anditika takatanga kugara ndopamakamuziva guys tichifara. Ndoda kuti munyatsoona kune vanga vachitanzi munodawo hunhu zvinhu munopiwa mari mucharombeswa. Ndoda kuti muteerere inini ndakazvimirira my background nemukadzi uyu ndatanga kufamba naye right. Mukadzi uyu zvadaro achisvika panapa pahotel akanditrusta akandipa plastic ranga rakazara mari. Maluva you were there ndikunyepa here. Akandipa plastic ranga rakazara marands amene kwanga machinja nema US dollars akati simeli ndivigirei anditika akandipa mari ndakatora mari iya ndichibva ndavigawo mari iya anditika ndaisa mari yake payakaisa akati aitoti ndipei mari yakati ini ndaitonyora pasi kuti ati mangwana pakazada kuita problems aone mari dzake dzaifamba sei otora mari yakati ndopa maitiona tiri ku swimming pool kuya achitenga doro chimwa it was nice zvanga zvakanaka tikabuda tikanotenga zvimwe zvinhu zvokuti imba ipere and everything zvanga zvakanaka andichimazviona right. The problem started inini I was too naive guys. Ndimoti ndikafarira munhu ndinofarira munhu nemoyo and that is my biggest weakness pa life. Mai ava ndavaona semunhu aisapota vafana vangu ava ibusiness ravanoita marana anditika vaisapota ina pancha ndaiwana anti ndaitirawo vafana vangu inini I'm selfless guys. Ndiri munhu ari selfless chandawana ndinodya nevamwe saka ndaitirawo vafana vangu ndobasa ravo ndaivati customer iyo voita basa rese anditi the problem pandakafunga kutanga kuona kuti uyu munhu uyu asandida kuzviona because ndanga ndakutomuvafarira zvokuda nditi munhu ari right. The very day ravakabva kuairport ndisipo inini ndina ru ushu vachi vaina ru mumotikari ru akauya ushu ru akauya kwandiri akanditi sisi pakona mai ava munovazivire ndikatongovaziva pasocial media nditi first time ndikuvaona zvikanzi how much have you known here pasocial media ngati munhu one of the people one vanokutumirai mari dzemacharity and stuff like that zvikanzi just be careful. Andina kumubvunza tine mhaka yei aripo ru ndati azvitaurire ega shumbres kana ari mucomment section ndati akudze nyaya yakaitika muna 2020 admin wangu but because I was too ndandiri blinded nekuvafarira ndakafunga kuti apane mistake yaitika. Teererai, listen to this. Zvikanzi kubva patabva paairport kusvika pasentence sisi zvinhu zvandaudzwa vanhu vandisingazivi nyaya dzisvo dzakawandisa just be careful ndiye munhu akatanga kutaura ru ndikati waudzwa zvikanzi si nyaya dzisvo dzakawandisa dzandaudzwa handivaziva vandizivi but vanga vachigona kurudunuka nyaya dzevanhu vandisingazivi social media. I'm like okay but handina kuchisa mufungwa zvikapfuura tigere pano pahotel panapa ndi pahotel papa ndinavo muri kuona ndigere navo ndinavo pahotel. You know what she did? Vakauya kwandiri vaona maadmin angu yese vari kumaziva. Remember we were supposed to be having a high tea again. Vakauya kwandiri vakati sisimeli be very careful of shumbres. Ndivo vari kundiudza about my admin wangu inini zvikanzi be very careful of shumbres. Ndikati hindava ndililian uyu ari kundidaro pahotel zvikanzi shumbres akazara anzi pai muwhatsapp muinbox hanzi muinbox mangu akazara achindikumbira mari yerent. Ndikati shumbres akuzivirai kupi kuti akukumbirei mari yerent? Ndikabva ndangoti alright kana zvirizvo zviri kuitika then it's no problem. Ndakabva ndadedza shumbres if you are in the comment section can you please come you can join the live. Ndakabva ndadedza shumbres ndikati shumbres pane nyaya kunetsa panapa mai ava tivasivi handiti munhu wedu wekudiaries but vaita complaint yavaise kuti iwewo uri kugara uri muinbox mavo uchivakumbira mari. Shumbres akachema musodzi guys. I owe shumbres an apology after everything zvabuda ndiri kuowa shumbres an apology. Nezuro akanditi sisi muri kuziva here mai vaya zvavakandita paya but makachuza kubhiliva mai vaya over inini. Ndikati she was going ndikati utoko andika kana wasvika Cape Town ndatsoneta live ine maneri kana wasvika Cape Town then nichaita live unenge uripo antimaona ndobva zvanzizvo ndikati shumbres akachemera mai akati simile ndokumbirawo mamessage ndakakusendera ndichikumbirai mari zvikanzi ndakatodelita handichina mamessage acho ndakatodi vakajamba message anakubuda ini ndobva ndatsiura but shumbres munhu ari emotional manje hazvina kumubata mushe akabva achema ru akabva ati sisimeli andiziva hangu it's not like ndotosaidira shumbres kana kuti kudini but simeli ndakambokudza ifuti mari rimwe zuro kuti be very careful handimona nhasi nyaya dzashumbres. I remember ru achitsiura futi shumbres sisi kana muchizviita sena inazvo musapindire vanhu vamusingazivi handimona then nyaya ikabva yapera shumbres akasongoenda yapera kudaro takaita haiti yedu zvakanaka musi one day tiriko kuningikiruko ndope vakanga vachirudunuka vakanga vadhakwa guys pamwe pacho maive palive madhairies ese makapromisa imi kunzi ndine macos
if you still remember makapromiswa kunzi ndine maCOS andichada kupai madiaries kuti muende inini manje papo ndanga ndakumutaka kutya kokutama nechenjera because ndandiri pakati I didn't want to disappoint madmin angu I didn't want to disappoint vakoma vanyuwani vanga vapinda kati mupenyu wangu so ndaitapa ndiri pakati this is the reason why most of the times ndaitadza kuti ndipindure nyaya dzavaitaura because ndaitira okuside kwangu madiaries akapromiswa maCOS takaudzwa zvinhu zvakawanda guys ndopa vairunuka musi iwoyo I remember vachita call kuna mai Masowe vachinetsana na mai Masowe vakatukana na mai Masowe pafoni ndisati ndavaziva first day all those were red signs guys red flags guys but nenyaya kuti ndisingazivi kuti chichikuitika ndakati zvinhu zveku UK andizvizivi animona ne over nyaya dzesadza here kudi ameno sadza ufu ameno but handichazozanya chona but nyaya dzacho dzanga dziripo animona vakaita kakutaudzana kakunetsana so animona vanga vadhakwa vachitopindura zvavanoda andimona then tikangoti alright zvapera andimona ndikatomboita time inini because pavaitaura mai Mazowe vachitaurana pavideo call ndaibudikira and mai Mazowe vakazofind out paleta kuti inini vakazondona ndine mukadzi uyu mai Mazowe vakazongonditi Sisimeli Mwari akuitirai zvakanaka but mukadzi uyu zvese zvataura kunyepa ndanga ndava neconfusion vakatota nguva yakareba mai Mazowe vasingatauri neni nyaya iyoyo andi muri kuona right nyaya iyi yafura tiri kokoko ndo mai ava mumasocialites mazhinji henyu mungatohaipa mai ava mukahaipa mai ava mukati mai ava mbuya ava vanotori neera mbuya masocialites mahombe mese hakuna asina kufura asina kubuda zita rake mumuromo it seems as if vaitoziva mafaira evanhu kudhara handimaona semunhu anga akadhakwa aitaura ini ndakangozvitoridzira kuti munhu akadhakwa handimaona kutaura kwokuti munhu akadhakwa handimaona now ndakuisa 1+1 after pazobuda zvinyaya dzisaidzikaidzi ndakuona kuti nyaya idzi mai ava vagara ndizvo zvavanga vatongori vanga kuti vatongori munhu akaipa kudaro vatongori munhu akadaro hati mashona hakuna munhu asina kutaura kubva kufamily yavo vane mwana anovatuka nezvinonyadzisira asingadi kana kuvaona mukomana anditika vane vana vasikana vanogara kune is it Dubai China somewhere Dubai China meno handisi ndofembera sei nyaya idzodzo andimona hakuna munhu asina ndarwadziwa vachiti kwai vaiudza Nubu kuti Sisimeli vakati Nubu afa kauya kurupo remember that time hakuna munhu angane anything chekuti kuEurope kana kuti ndanditori kuno kuAfrica tichingozvigarira kuno kuAfrica pasati patomboitwa kana bolia yekuUK guys kana muchikurangarira andimona so nyazi Nubu hatimuzivi Nubu life history yake handizivi but vakagona kunofambisa zita rangu vachinonyeba Nubu kunzi kwai hauende kuEurope because kune chirwere come on chirwere chemunhu guys ini ndochizivirirepi ndisina kutesta munhu ndozvizivire kuti ndingataura chirwere cheumwe munhu handiti maona ndakarwadziwa Nubu achitaura but ndakangoti saka munhu ari kubhiliva kuti ndakazvitaura here kuti hana handina ndakangosana ndequestion mark mai vachinyepa ndo zvimwe handichadi kutaura because ndezvemafamilies handi sisi vavo vakandifonera the sister called me because zvinobva kutaziva kuti vaitondiziva because naLillian uyu panga patoreka ukama kanga karipo pandakanga ndichida kuuya kuUK for visiting boli yekutanga handiti pakaitwa committee I was not in the committee bvunzai team UK I was not in the committee but kugroup re-UK remadiaries kwakanzi ngatirongei committee yekuti tironge zvinhu zvekwaSisimeli she quickly jumped into that committee vapinda mucommittee imomo handiti pachirongoti saka tovaunza nevisa ripi she then came to me Lillian akati Sisimeli ndoda kukubatsira inini kuti muuye my husband ndewe kuno murungu wavo mudhara yayo ndinokwanisa kubatsira kuti ndikuitirai mapepa muye kuno taitsvaga way yekupinda munhu amupindiki zvekumhanya kuUK yuko saka ndakabva ndati okay it's okay antimoona it's okay ndobva vandisendera zvechokwadi bank statement remurume wavo antika vakandisenda bank statement remurume wavo here nemapepa mamwe meno mamwe mapepa vakandisendera handimaona zvainzi zviri kudiwa antimaona kuti zviiniswe kuvisa ndakakolekta mapepa ese iwaya aidiwa but munhu akanga kunditravesa akati we cannot use these papers munoshayiwa visa straight away animaona so hatina kuvaudza because ndaitya munhu ndinememba apa ndisisi vandiri kuti sisi vandoda nemwoyo wangu wese handina kuvaudza antika ndakangonyarara visa rakaproswa rikaita vakazozviziva papa leta kuti visa rakaitwa naSisimeli andimona harisi riro remapepa avo andimona rakaitogadzikwawo neumwe munhu neone of my sisters akamiramira kuti chi visa iri rigadzigwe ribude andimaona but havana kunyanya ndichivaudza nditi sisi mapepa hatina kuzomashandisa andika saka ndokudzosera here kana ndoita sei handivangoti komakazoita sei alright andazvinzwa it's okay andimaona ndikati alright takauya kubow zvakanaka she came kubow zvakanaka anditika tikaita bow pane dzimwe dzavakaitrana
pane dzimwe dururai mamoni dururai pane zvimwe zvinhu zvavakaitirana naadmin andika namanager wangu, but I was not involved. She just told me and I was like ndakavabvunza kuti imi munozokweretesa munhu mari sei musina kundiudza ko kana mari ikasabhadhagwa muchanisana nesu muchafamba nesa redu. That's how I answered her. Animaona zvikanzi mari iyoyo I would like to believe kuti vakatenderedzwa ndofunga munhu wese akaudzwa kunzi ndinga kandikweretsa mari animaona. Then inini I went to my team ndikati guys musaite system ishi, dzoserai mari yemunhu, dzoserai mari yemunhu. Zvikanzi takapanda mukufara ndikati dzoserai mari yemunhu please. As a believer atidi zvinhu zvotinesa mangwana andima mubva zvapera. Then ndakazoenda ku-UK inini bholi ikaitwa ndati tiri kuno kuvakarudunuka mai ava masocial lights aisa mukuti kudinika handina kuda kuzokugwisanisai namai ava. Mai vakarudunuka ivava, mai vari kugona nhasi kundiudza kuti ndiri mwana wehure, vanogona kundiudza kuti ngomwa handisi kuti munhu akazvara mwana wani anonzi ngomwa pakuti chi anyway iyo ngomwa yacho nhasi alright regai inyatsokutaura ichikuudzai zvamai ava handitika mai ava vakataura zvinhu zvinokomba kumasocial lights ese vanotoziva vanoita sei vanoziva handiti madays iwe kana muchikurangarira ndo madays andaitukwa nasabhina munin'ina wangu ushu ndo madays aiti tsoma neni sabhina kana muchirangarira ndivo nyakuya vachinditi chinudza kuti sabhina anomwa mapiritsi ekupenga. Sabina anomwa mapiritsi ekupenga. Simili mukatidzira Sabina here ndiani asingazvizivi mu-UK kati no Sabina kwandoziva ini Sabina is just munhu anongori ane funny character animaona ane character asingazvisine vanhu vakawanda and to me she doesn't strike me like ndoziva maphotos aSabina chindaza ari mwana mudiki zvikanzi hamuziva hamuna chamuziva mugari kuEurope inini vakataura a lot anditika ndingati vanafungai marutava ndika vachinzi ingocha sorry fungai marutava ngwedhe kuti ingocha ndakabuda namai ava isati zizve ku-UK tasingazivi ndo vakatanga kutizivisa andika kuti wakanetsa kudi pakabuda nyaya dzakawanda pakabuda nyaya dzekuti mbavha anyway dzeumbavha tongoti hedu vanhu vagona ngoti because dzakabuda pasocial media nyaya dzidzi dzemadzimai akatanga kudi ndivo vanga vakuya needited saka inda ndisingazivi kuti nyaya mari fungataura chokwadi kana autaura nema ndiani animaona vachita kurudunura animaona vaitaura zvakawanda mai ava zvakawanda zvavaitaura handidi kutaura zvatitema sanda because zvinosatsa sokuti titema sanda ndigere padhuze navo zvoita kunge chii angativasiya ava titaure nezvevamwe handika ndasiyanai nazvo ndopaitaugwa zvekunzi ndasangana neselebhuripi ndikatigwa video call ndichida kuti vaonekwe ndikazonzi chii munoona patakanyanya kundofunga patakaita follow up ndepapi pandaifunga kuti ndiende tifambe ndindiso kumarondera nekuti ndaitukwa nevanhu ndine munyama ini ndikati handiitizvi izvi zviitsagenesa handisvoda vanhu vanoenda but inini handizvisivi ende zvogona kusandishandira because nditosvikapo ndisingatozvibhilivi zvogona kusandishandira handimaona so ndobva vakaenda n'anga dzavakaenda idzi dzimwe bhindo dzatotauraka kumozambique pavanouya kuno kuafrica Lilian paanopinda muafrica anenge achifamba achienda ndipo paitaura nyaya dzekuti kumba kwedu kuri kunetsa ai zvimwe ndakazongotaura handichazvidzokorodzi handisi kuti zvimwe ndotaura here handii Lilian watinini ndiri ngomwa handiti hure mwana wehure ana sisi vake Lilian vakauya kunoku pahaiti vamwe mai vakanaka so vakanyarara animaona mai vaikuti vane chirwere cheaids handizvisivi nini vahama dzaLilian Dliwayo ndoda kuti mundiudzwa kuti sisi venyu ndovaziva here zvandiri kutaura izvi kana chiri chokwadi ndakazvisivirepi sisi vake vakavata vari mumba umu because vanga vasingafariri kugara vanga vasingamudori vaenda kurumu kunovata aivapedza tigere paswimming pool apa aivapedza vari kurumu vakarara dururai zvibude mai vake kwavaigara vane kumba kwavaigara vane kumba kwavaigara kwavanonzi family asandi avaka imba yake anditika hamati vakazoindako sei kwako kaiswa sisi ava kuti vagareko sisi vakava ndivo vakaisa kuti vagareko anditika apparently because anoti iye akambobigwa akarongerwa nemwana wasisi vake kuti arowe robhari akarobhiwa Lilian ini ndoda kuti hama dzaLilian munhu dzondozvisivirepi kuZimbabwe akaenda nemurungu kudhara uya akasvika anzi vakapindigwa here mudhara akatorerwa mari ndosaka asingasadi kuenda kuZimbabwe vakarobhiwa at gunpoint kana kuti knife point here mwana wasisi vake imi mahama dzacho mwana wasisi imi mwana wenyu ari kuAfrica kuva nasisi vachona ndiye akaronga game iri kuti vabirwe ivo vacho vanasisi vanoti anodava
anotaura shiti eloti akataura shiti eloti takadhakwa takateerera zvimwe kana mai muchiri kuteerera pamalife paipai aipota achirasika achiumana tiri palife achiumana hahana munhu asina kutaura kana kuti kudini zvokuti vamwe macelebhedi mahomba anotambisa magaro Lilian hausi waizvitaura kuti vanondibhowa zvokuti ukaritaura wedhire kuti ngomwa zvakare wakaritaura kumuna nemwana ungasati wani mwana wechituwa nemwana 1 ukati ngomwa iwe ngoma iwe murume akazodai unoziva nyaya dzekwarare dzese iwewe tiri ngomwa hatirambi but wausina kutaura iwewe Lilian ngauye amire apa ngauye amire apa time yachona iyoyo I think zvimwe ndakuita ndichitika ngamba sezvimwe ndinazvo mufoni ndinazvo zvinouya ini ndoda kuti njere dzake dzakataika guys kuona kwangu ka Lilian mugwere guys vanhu vane ma mental health illnesses guys anouya nepakasiyana Lilian definitely is one of them Lilian chako denda ndiri weka I would go and get evaluated ndotariswa pfungwa dzangu because zvaunoitwa hazviitwi nemunhu ane 79 69 years old hazviitwi tinotozviona kuti ndikutaura ndichizvidzora I'm just 45 but ndikutaura ndichitrai kuzvidzora because handidi kupinda nepamwe panzvizoti panozoheta zvimwe zvakaisi zvandakaita muzokuti ndakazongoti nyaya yeholy creation bvu ndakazozviregreta timakagona muchiregreta mosonidei inini ndiri munhu handisati ndave nemental health illness handimunoona saka ndipawakuita ndichitaura zvimwe zvinhu ndichizvidzora handimuona iye hagoni kuzvidzora because anenge achingorudumuka achitaura achingorudumuka achitaura achingorudumuka achitaura Lilian usazodaro ndodzikisa gejo here Lilian usadaro siyana neni ukangofunga chete maodhi kwandodo chakashara nemdzima wacho dechi wakatotaura zvakawanda sunungurei pamusoro peupenyu hwangu wausingazivi I only met you once the second time ndaenda kwarare tete masifanda anga ari kwarare uko auya anditika then auya ndobva atonditi ndakauya ndiri kwarare ndiye nyakonzendera ndine message yacho ndinayo handimona ndikati ndagara ndotoya kwarare ndiri kuenda kuma-fingerprints because ma-fingerprints ndoita 2 exactly mapasi yes ndoita ma-fingerprints 2 guys ndakaita 2 ekusouth africa nekuzimbabwe so I went to zimbabwe chiita ma-fingerprints angu zvazvo zvakunonzi vakaita ma-fingerprints 1 vakadini ndakuchikudza indega fake ndozvekunyepa zvikanzi kuti ndakauya ndiri kunoku hauna here mafuta munin'ina handina luggage ndikuendera nemafuta ako plus ndinoda kuona vana ivo vana ava vavari kuda kuzama kuti kwai meli ngaasungwa aitwe ma-DNA vagosungwa ngaaitwe ma-DNA ndoda kuona andiitwa on which grounds anoitwa on which grounds handakupinda nebackdoor ini handina mwana akapinda nebackdoor handina mwana akapinda nebackdoor handina UK haisi yamai vako Lilian handiti UK haisi yamai vako da kuti zvizive izvozvo UK ndeye munhu wese handiti kana uri chembere respectawo dzimwe chembere dzichiri kutokura kuti naidzo dzekurespect handiti zvokuti unozoda uri vulnerable I've got everything zvese ndinazvo zvese musi uno recently apa panyaya dzakaitika idzi andiselina vaonoti kwati kwauti wauchinyeperawo tinozvizivirepi isusu tunotengera andiselina hembeyo tinozvizivirepi akadaro kwese makazviudzwa kunduzva muteteura ndimauda kutanga kunza nyuzi pano aish kuti vapfeke kuya vaite sevaide handiti ndiyeka achitaura asanonyepedzera kuti kwati kutanga ari kuvada musi uno uyu wakaita guwa iwe wakaita guwa uchinyeya maitawa iwe wakanyeya maitawa iwe maitawa taku wakavanyeya iwe sisi vangu iwewe rega sisi vangu ndotukana navo ndoga iwe hauna paunokwana haupindire panotukana dzemudanga panogwa dzemudanga Lilian liwai wakaifambisa guwa iwewe ukabata foni ukarekodha you recorded a conversation yawakaita namaitawa pafoni ukaipa tete masivanda iwewe tete masivanda ndikataura musuya palive futi mimi ndikakupa yes ndinayo audio yoyo uchinye ukataura a lot nini ndikasvika pakugumbuka inini ndikasvika pakuatakana sisi vangu uri wongo chifambisa guwa uno how dare you go kumarket yenyama achitasangana navo thank you Milton Keynes apa anambovhera akaenda kuMilton Keynes anambosangana navo kunyama hanzi akavafonda akatoti asangana navo kunyama hanzi akafona dururai zvese mwoyo wenyu zvisunungure musarambe makabata kudai nekuti zvinokunetsai mabp mwoyo zvese ende zvinotadzisa kunamata dururai zvinotadzisa kunamata saka inini dururai zvipere nhasi ende mune mangwana mozwa kuti mabudana nazvo
dururai Lilian ndofunga tisafe takasangana Lilian tisafe takadhumana takasangana iwewe neni Lilian patori mwamuganu. I'm saying this pamberi pevanhu vakazara panapa patove nemuganu watovepo ukaona pari kunzi simeli vari kupfuura nepo usasvike padhuze neni Lilian zvikuru sei kuno kuAfrica kuUK ndingangotsva neshunguka ndobva ndakupfuura because kuUK kuZimbabwe achandoziva nechekuti nzira dzakambosangana dzisino kurosana Lilian ndoda kunyatsa kukupeta ndichakupeta vasiyei vadurure zvaita sei ndiri pa zvaimboita seiko handitini kana ndiripo sunungurai ticharovana inini handikurovi haundirovi ndichakuvhuna mirai vasiyei vadurure vanofa nebp pandaitsa panga pachitaura zvezvangachitaurwa I was quiet shit maaudio ese akwandodo I downloaded ndinawo zvese zvaitaura ndinawo maaudio ese anga achitukira chidini ndoda kuti ainde kwaari kuda ndoda kuti uripote kuhome office utaure kuti sisimeli ingomwa vakabava nava zvinzoka pana Shakira utaure izvozvo antika pacharohwa matest pana Kelly ndoda kuti utaure kuti tine uyu kawo ndoda kuona kuti Kelly apinde ere muUK ndoda kuti ndoda kunyadzisa ndozvo zvawaifamba uchidza vanhu uchitaura zvinhu zvokunyepa vanhu vachiti kune zvinhu zvokuti tikasvika indasingatozii inisha kuti chiakazadza kwese ndosaka mai atakwa chiko ndosaka mai atakwa chinotaura ndabva ndati inini nokuzoti ndakapinda zviri authentic ndabva ndati kandai kwamakamirakuzi ndasingazivi chinhu ndakutozoziva na kuti aifambisa zvinhu zvekunyepa ende vanhu vaimubhiliva but now ndikuchallenge I'm challenging you today I am challenging you today ndoda kuti uzviite zvakataura ndoda kuti uzviite I want to see something but Lilian chandida ngotaura ndichengotika takambosangana antika ndakanga ndakakutora sasisi handidi kugwisanisa ndandakakutora sasisi nditi uri sisi kandi iwewe wakanga wauya nemission kuti waida kundiparadza reason handizivi I don't know uri kuudza vanhu unoudza vanhu kuti wakanditengera COS where did you get wakanditengera COS kupi Lilian handizive uchitenga COS nini 2021 kune vanhu vakaenda kuUK nemaCOS andaiadvertisa panapa kuti uyai guys kune vakuridiwa vanhu vakaita zvemaCOS ndisina kana pfungwa dzekuenda ndisina wakanditengera COS kupi Lilian come and show proof nekambani wakanditengera let's compare the notes vanhu vese vari pavo let's compare the notes uya utori kwakatengera then ndobva ndaburitsa uchitaura iwo kuti ndakamutengera kwakati ndobva ndaburitsa kuti ndakaenda kupi ndikazobva ndikadai uya let's compare the notes uneineni nofunge uneineni nhasi ndaenda pauyu munozati ukataipa paFacebook foni yenyu taipai kuti Lilian Dliwai ndoda kuti ndikutadze vanhu something taipai ndoda kuti muone something guys taipai chitaipai kuti Lilian Dliwai pamusoro apo taipai kuti Lilian Dliwai ndoda kuti muone zvinobuda ipapo yakawandisa mataipa handimona tinobva yabuda right yabuda kudai soka ndoda kuti muscroll handimona kuti mukataipa kuti Lilian Dliwai inobuda yakadai so handiti ndoda kuti muscroll kudai so handika inobuda pese pakategwa zita rake pese pakategwa zita rake pese handika pese pakati kwastake masocialites chete tokunzi pakati pese pakati kwasta pana Brenda Sivanda uyu ndaona futi je akategwa panana every socialite anti vanhu vangasata zaunhu wake paito every socialite paito buda live chinenge chakatega kunzi akatega kunzi Lilian Dliwai thank you masters thank you this masocialites chete every socialite that's Lilian for you. Anyway, Lilian dzimwe dzakuti ndakuinda nadzo and I'm not like you. I'm not going to stoop that low kusvika sewe. Masoko angu ndakusira ndekuti Lilian ka uri munhu asina nyasota zvakanaka. Dena ndirini iwe weka. Ndaimboto yenda kuna doctor ti imbonyasa sati pfungwa dzangu ndichiri right here. Mental illness chirwere chiri very common and achinyadzisi because chinobata anyone especially zerarama zera iwe kwave uko chinobata and it just go and have a doctor evaluate you because auna kuti musoro mako amuna mira zvakanaka zera rako iwe unofanira kuya pa social media uchitiraira
handitika ikuti imimi makuya makushoshavira kumazire kuti muchembere uku handimaona kana masvika pakuchembera munodai muchidai ndozvafanira kuchidzidzisa kukundwa nenda namatira vanhu nasi uchidzidzisa vana handitika kuti nhova dzinokweshwa so munovhura vana muromo mokwesha nhova motora solti modai ndozvafanira kutidzidzisa izvozvo handiti haudzidzisi inini guys ndakazongostepa aside kumunhu uyu ndaona kuti no pandakatanga kuona hatina kukonana guys ndosaka ndati I'm challenging kuti auye pano andiudza kuti mhosva yangu ndei hatina kukonana. Remember akandivigira mafuta angu zvishoka ndi ku UK akasvaka maposta mafuta angu akagamuchirwa kwaitengeswa zvakanaka animaona zvapera kudaro ndikatozouya kunoku pandakatanga kuona kuti vave uko ndanda kuvaona vari kwandodo vari kwaswaga vari ndo inini semunhu anofungwa nedzakakwana guys ndakatanga kudzokera masure ndega pane pandakambomufonera she did not pick up. I think makuwa angatotanga kumataura ndakafunga kuti ndoda kumubvunza but pane zvanoida kutobvunza time iyoyo handiwana because Lilian akatombonipa mapepa ake CV yake Lilian ndinayo. I have your CV Lilian ndinayo pandakauya nchida ndavhista papa akati Sisimeli aiuya kuAfrica takapesa naye chiya kuAfrica ndopa Sisimeli mauya imboshanda shanda akatonipa ma certificates ake ndinawo umu Lilian so uchenjere kuti unonyurawo futi uchenjere kuti unonyura because rakanzi Lilian Usi Lilian Wuli those ripa CV Lilian Wuli ndinazvo zvese unonyura ininika ndida kukuudza Lilian wakandivenga now I know I understand andikuzivi andina chekuita newe andina pandakambokunyeya andina pandakambotaura nezvako pandatanga kutaura nezvako ndiko zvino ena ndamboita makuwa ndakauya palife ndikataura pakazara vanhu pajekerere because it's not in my DNA kufamba ndichinyeya vanhu tete masana ndaswera nemi mambo ndiwa ndichitaura sare munhu ndichinyeya munhu hatina kumbonyeya kana that's in me andina kumbobvera ndakataura nezvako even paitika mashiripiti ese kumasuroko makambondionawo guys ndichitaura sare kuti Lilian kana paitaugwa zvakawanda but I was just quiet pandakakupai audio yarakera zvangataura zvezveka hamuna kana kuzotombodiscussa nazvo even neni cheche. Why did she give you a CV? Aiti shandisa ise anzi ku UK time achona vanhu vaishandisirana kudhara vanhu vaishandisirana ma CV antimaona then unotsvaga basa chizviti Lilian Wuli anditi then wowana basa woenda kunoningirira kunoshanda nazvo sezvinei mainini mukadzi wapamnini god mukadzi wakoma Gordon mainini vakati vakaramba vakati Sisimeli garai pano ite zvinhu zvenyu zvemasocial media muchita malive enyu muchidini zvekubasa makauya kuzoshanya siyanai nazvo antimona vakaramba vakati I'm not feeling it ma-CV iwayo ndakanatombomadownloada guys paindiisa ndichiti ndinayo because paindidi ndanarisa animaona ndikatombofonegwa 3 companies dzichida because akaita zvevaya vanonzi machiimi guys vanhu vari ku UK munonzi chii vanhu ava vari pa-end of life vanonzi machi vanhu vari pa-end of life vanonzi machi guys vanonzi machi vane zita ranoshandiswa vanzi palliative very good palliative iroro ndo macertificates ezvo palliative izvozvo andimaona saka inini kuti ndichazoziva kuti palliative chiteerai munzwe guys teerai munzwe palliative iyoyo andika yanga ndipa macertificates iwayo anditi pakaita mainda ndakudza ichoka pamberi pamwe I'm confessing andi ndadownloada inini mainini vasati vatanga kuti Sisimeli senai nazvo ndakafonegwa ne3 macompanies andimaona 3 macompanies vaita pakaitwa teams andimaona yaya patwa teams animaona ndondobvunza nezvezvinhu zveparliament izvozvo akatadza kuzvidaira ndechemazvaisingazvizivi akatadza kuzvidaira animaona zvikanzi you are not prepared vanhu iveve palliative iyoyoka vanenge vari very scarce so ku UK yuko vari very scarce saka vanogara vari pademand zvikanzi palliative ndobva kudaira ndasanda kuzviziva exactly zvikanzi we are going to set up another meeting on Friday yanga nyimandi zvikanzi on Friday animaona Friday yaya vanhu vaiva vakasara vofona ndanga ndisingasadaviri foni guys manini vati it's a no ndandisingasadaviri foni guys ndosaka ndasivi yacho nditori nayo animaona so muda kuti muone kuti munhu akaita sei muyesi mungangoti blema mugoblema socialites mugoti chii antimazvona but mai ava kana ndatanga kufunga nyaya dzavo sine zura ndaurara ndichinyatsa kufunga nyaya dzavo dzese kana urara ndo pandakanyatsoona kuti no man no something is wrong
saka pesa pandiri wrong apa guys zvese imi makutaureko zvino kuti pamwe vaigona kuda toita setup indaitika ndozvinoitwa kuuk anti kuti uk kwai vanhu vaishandisana namapepa kweni ndaigozviziva vakatondipa example yevanhu ndine nhamba yavakandipa ndinayo nhamba iyoyo ndine nhamba yemukadzi wavakandipa vakati uyu mukadzi ushu antika ndakamuudza achada munhu achasara achichi anorekruta kudi mukadzi yanotondiziva ndakamufonera mukadzi yemuzimba ndikati ndini uya kwa Lilian anditika uone kuti Lilian pachanyura munhu don't you dare try me andina utsinye andisi munhu ane utsinye it's not in me zvoutsinye izvi but don't push me wandituka zvako unonditukirei ndakakukanganisira chi ndakakuitei do you even know me ndaiko apana murume ndoda kuudza ichokwadi guys murume wa Lilian mudhara wa Lilian aiti Lilian akanifonera mudhara wa Lilian airequesta kutaura neni guys kana chinyepa ngauya ati ndikunyepa akafona sisime munhu aitondifonera anti achindifonera murume akoti can I speak to Sis Melly, can I speak to Sis Melly? I want to speak to you. Ndoti, how are you, uncle? Totaura. In fact, iya kazenga pa seri kuti Father Diaries. Anga pa seri kuti Father Diaries murume wake. Saka iti Father Diaries wants to speak to you. That is what murume wake. Antika, ndotaura ni mudhara wauya. Hani mashona. Saka ndati muone kuti munhu akaita sei mungangomanya kushora ma-socialites kuti chi. Ndoda kubvunza, I want to ask you a question. Ma-socialites akawanda. Auya munhu uyu unongosingazivi. Makaona keta chinoda kuti anzi hamuzivi pain yekufunga kuti munhu wangu asi ari kutenderera kumunhu wese. Dei ma-socialites ese akazviona kuti munhu atenderera kuma-socialites ese achitaura zvakawanda. Do you think kuti vaizoramba vakanamirana naye? Do you think kuti vaizoramba vakanamirana naye? No. Hana socialite rasina kufambira. Hana socialite rasina kuendera. Hana socialite rasina kuofa mari. Hana rasina kupa mari. Handiti anopinda nemari. Ndakaenda kumba wakati kudoko na vana uyai muone zvinhu zvamakatenga ya kuti imba yangu yakazopera zvinhu zvezvo zvamakarongedza sei. Semunhu ari muHarare I drove to your house achinipa directions. Ndasvika kumba kwake panga pane vanhu vakawanda so naiye tikapinda mumba achinitaridza achiti ndosisimeli vakatenga zvinhu chichichichi achiudza vanhu vanga vari mumba make and ndikataridzwa mumba tikapinda bedroom ndikati tichingopinda the first thing she did akatora $20 akati Shakira o Kelly o saka vana muno vaifunga kuramba mari. Let's be honest guys, vana vangu vandaive navo tu tichingopinda mumba akati $20 vanangu akahaga vana vari kuti varida kuti vaitwe ma-DNA. Lilian, who the fuck are you kuti ndoti vana vangu vaitwe ma-DNA? Nani vanotwe ma-DNA nani? UK haisi amai vako ende UK chainonakidza soka haishandi mushandiro waunoda iwewe. Unove wakagara 30 years uri munyika but vashandi mushandiro waunoda ende ukangoziva kuti before UK there is God. Nzira yaMwari haipindi nepakati pemagara ako. Nzira yaMwari haipindi nepakati pemagara ako. Lilian, tukumbo twakaonda kunge nhengure tukumbo twakapera basa makumba ane tunzitinde temba mafuta angu aizora ekuti ticorrect skin zvezvo kuti munhu anyanya kuzora woita tumahanga tuma chicken skin ukamaona here maybe ndakabvunza kuti maizora kungoti anosisa mafoundation yai ku UK yakanaka nechichika handiti hausiwo ungataura kuti anzonosemesa ndiye nandosemesa ndiwe atisingatauri kuda kuti kudini posta gumbo rako apa posta roko rwako apa kana chinyepa posta gumbo rako apa utaridze vanhu kuti ari kunyepa iri gumbo rangu iri posta usatambe nezita rangu. Don't ever talk about me. I don't know you. Unotondisemesa o Lilian. Unondisemesa. Iko zvino after all this hausi munhu kuti ngada kuassociate newe. Unotondinyadziza kugondisemesa. I am better than you by far. Andidhumanise vanhu musoro zvakadai. Pano panyika panapa. Hans, I have known of Lilian's evilness for 31 years. Achinji. This is not me writing. I don't know who the person who's writing there. You are known in UK for being evil, for being mun ane utsinye, for mun wane guwa. Come on, mu UK even people they mind their own businesses. Ugonzi une guwa mu UK. Nokuti vanhu vanogara kudzimba dzavo. Vanhu vanoziva kuenda kuma shift. That means iwewe unotsara zvokuti ke iwe unoshanda epi Lilian? Where do you work? Ndine certificates zako kai. Where do you work? Kuti zvotanzi mukema unoshanda iwe ndio munodiwa zvaunoita izvo. Zvokuti ndichazobuda ndichazotaura ndikozodai unoshanda epi iwe Lilian? Haushandi mke iwe. Hauchengeti chembere mke. Mudhara wake wana yemurungu anogara naye.
andika mudhara wake waanaye uyu au age mama Grey mudhara wake wanogara naye murungu uyu anditi ari kuno kutiri kuno kuAfrica akafona akati ndoda kumutorera mari anditi ndoda kumutorera mari ndobva atora afona akati ndikuda mari yachasa akati ndoda mari mudhara yakati ndotumira pai mari ndikati vakoma but mari munayo waimati munhu yakupei mari andimona zvikanzi mudhara uyu akanditi ane vana vake ndoda kuti muone kuti pamba neukama hanimaona panga pane ukama wekuti munhu aisvikutaura zvese izvi hanimaona mudhara wake akamuti ndine vana vakoma nevakuru nevasikana vanavo havadi kuona Lilian vanoti Lilian igold digger rakai kuzodya mari baba wanzi mudhara uyu ane mabusinesses mudhara usho munhu akura mudhara uyu handimaona zvikanzi ane mabusiness saka mudhara uyu nekudawo munhu wake uyu akamuudza Lilian kuti ndichiri mupenyu kudai so enjoy my money nokuti ndikafa haupo pauyu rangu handina kunyora. This is why muchiona mari yake achipa masocialites handifungi kuti akaisa mushonga pamari yake hana handidi kunyepa hana but akanzi nemurungu wake pawiu rangu haupo enjoy my money ndichiri kufa because pawiu rangu haupo ndopa akatora mari yacho yekuvaka imba hauna kuvaka imba nemari yaunoshanda Lilian tell people the truth you told me hauna kuvaka now don't tell people about hard work you don't know what hard work is hauzivi chinonzi hard work iwe mari yako iwe ndeyako iwe kungodya uchita yaunoita nekupa masocialites that's why uchitora mari yemurungu uchipa masocialites because haikurwadzi because wakaudzwa kunzi pamari chepo pakuti unopiwa chino hauna chichiripo ndezvevana vake wakaudzwa ndosaka une mari yefamba uchipa masocialites ese uchidhiza kutenga kudiwa nemasocialites asana mbona dofo rakada sewe so Lilian chembere dofo rakada sewe so uri dofo Lilian mahure federation hure rakudhara hure rakahure kasakusikana that's why uchihurira mudhara yawe that's why uchihurira kamudhara kaunogara nako kai unokahura iwe hauna patenga kusendona hotel Lilian hauna kuna norwa short time na baba wakatekasangana nawo ku short time hotel yo hauna kurwa short time ere wewe Lilian hauna kurwa short time and this kutuka I'm just saying the truth hauna kurwa short time ere Lilian na baba veku sentoni kutakatiri what disappear ndikati koma manga maindepo kati pane zvakasvimboitika kamninga tuseni ndikati vakoma muchiri kuda murume pazera renyu ukati munhu wandogara naye andinonza kuti zvangu zvokugarisana the following day what happened the following day manga musingatipika mukomana kaka muchikatipa mari inosviba muchikapa 1000 muchikadini kamukomana kaka hamuna kurarwa nekakomana kaya here kamwana kazira kemwana kenyu hauna kurarwa nako here wewe Lilian hauna kurarwa nekamwana kaya here iwewe hauna kurarwa nako but it was none of my business. It was none of my business. I kept your secret for years. Ndakangonyarara. But you don't know yacho ndzadanzi. Ndomuvenga singaiti ngoma zihure. Mwana wehure. Unotanzi yakafonera anozvita muna nema connection kwa anoziva mutema akazodina kaza mutemo. Try me pazimba pacho. Try me pazimba. Ndizive mutemo iyi. I have connections. I don't know mutemo. Iwe naso utara zvotanzi hey mutemo Juliet wacho waitaura unomuda iwe wangosinga munyei. Wangosinga nezva Juliet iwe. Ungasata nezva Juliet iwe ungasata nezvake Bishop Chutsu ungasata nezvake iwe unomuda iwe kuti unongoda kuti panenge padai unoenda kuside dukono dai woenda kuside dukono dai kunodhumanisa waimuda iwe waiti unomuda iwe unomuda iwe Juliet wacho waitaura nezvakuti anzi vari kufonera boyfriend yavo yemupurisa ndine bhokambona izvo zvemaboyfriends iwewe ndione ngo munhu anofambisa zvinhu zvekunyepa iwewe wakambona ndichita boyfriend ndine boyfriend ndoidi boyfriend ndine boyfriend ndoidi boyfriend what do I need a boyfriend for? I've got a mensha ndine murume who's just 2 years older than me andikunzwa ndine murume ane 48 years ndiye murume andinaye ndoidi boyfriend yei Lilian I know God ndoziva Mwari usandibvise kuna Mwari usandibvise pana Mwari leave me let me be andina utsinye usada kundita muna neutsinye ndiri munhu wenyama ndinotadza yes anditika but andina pandakambodhumanisa vanhu musoro kusvika pakadai so andina for years you said a lot of things but ndakushitaura nhasi after how many years how many years ndakanyarara because I had nothing to do with you iwewe you go kuma life iwewe kuma life kwandotaurwa inini you go and discuss about me what's so special about being in UK and having a COS? What's so special about that? Vanhu vari kuno kuAfrica vasi vanhu where do you come from? Haugari uchiya kuno kuAfrica iwewe you think you've made it in life zvototasira umwe vanhu pasi vese vakanyeya dururai vese nhasi todurura chaiko vose ndomukana iwoyo people like you ndondati kuUK kunzi kune vanhu vasina kumira zvakanaka people like you Lilian at your age
hausiwo ungachifamba mazuva apfuura pa uchifefaidza kuvanhu kuti mai mazuva vakatorerwa kambani vakafofitigwa kambani vakafofitigwa mabhengi akavharwa havana kana sendi vari kutambura vari kukwangwa hausiwe lileni tozvizivire pisi kuti mai mazuva vakatorerwa makambani vakasuspendiwa vakatorerwa chii zvese havachina chinhu tozvizivirepi hausiwo ungari kufambisa guwa iwe hausiwo ungari kufambisa guwa iwe hausiriwe keti wonga uti kwati naketi tora zvokuti kwati naketi iwe hausi waitaura kuti mhuri inonyadzisa iwewe mukadzi anonyadzisa mukadzi mukuru akadai anobudisa zvinhu pamalaifu achidi uchituka muchidhakwa mhuri isina order mai ava havana kurayira hausiri waitaura nezvavo vana mai havana kurayira vana hausiri here waitaura iwewe uchireva keti wavo kuti kwati naye nhasi wakuti kwati naketi iwewe nhasi unotsvaga ukama kuna keti iwe wonga usingamushori left right sechita nokusemesa wakamumaka wonga usingazvitauriwe wonga usingazvitauri nhasi wakuti kwati Lilianika, kubva nhasi don't ever mention my name. Ita zvaunofunga kuti unoda kuita noinika inini nditori mukuru ndakadai so nditori muhombe chaiye uchona ndakadai soka ndiri mukuru kwandiri kumakata kusvikizve kumhanya handina mushonga ini handite zvemushonga handite zvechii asi chiri pandirika chihombe chaunoona chinorwiswa nevanhu chauti uda kunochibvisa bhozi ndotukwa chinotukwa ichocho chiri pandiri chihombe threat to so many people chinotukwa icho threat to so many people hauna chaunofoka ndiita lili nayo ndifoka ndikwanise ndaundikwanisi I'm telling you here haufoka ndikwanisa do your worst bring it on I'm here and I'm challenging you I'm challenging you hauna zvaunofoka ndiita lili kana wakapenga cheko uya pastikeni muri kudiwa apa kana mune zvivindi kana wakapenga cheko uya wakapenga cheko uya unovese socialite usinambotaura nezvaro nderipi ndivhundukeni handikwatisweni utarise paipa munenge muchifunga kuti muri kuvhundisa meli tozodaiso tozokurevera mumbonditarisa muone I choose to keep quiet because one has to be the bigger person whether ndikutaura nemunhu mukuru asiri kufunga ari kutukana neni kana tine mudiki one has to be the bigger person I choose peace most of the times I choose peace and love because I represent peace ndinotadza sezvamunoitawo mese imimi handisi perfect but most of the times I choose my peace ndosaka ndichinyarara not kuti ndiri weak wakandipima pese zvamaitaura zvese zvamaita kumasure zvese muchiita malive muchidini ndakanyarara and wakamisteka kunyarara ikoko for weakness you are wrong Mchembere you are wrong Magriza you are very wrong Magriza. I'm not weak kwachidza one of the strongest ladies ndini I'm not weak inini ndinochauya ndinoita head on totarisana ipapa ndisigwara handitize challenge ndinomira handitize challenge ndinomira don't ever kana ndakanyarara usafoka mistika kuti vapera hei vazodai I choose peace because zvandinoita handžiwirirani nehondo zvandatoita ipapapa I went out of character zvandatoita ipapapa I went out of character ndofunga tinenge uripo nemagosta ndokati une magosta kwa unenge uchiteera navanhu navo zera rako kuita magosti welileti at your age unoita magosti ndichitokuti nanse ndamboita gosti vanhu vanofunga ndine magosti anonzi ningi ndatotaura newe unoita magosti zera rako iwewe 87 chakadaro unoita gosti iwewe what do you need a ghost for what do you need a ghost for you say a lot of rubbish every day usafoka funga ndiri wiki handistori wiki zvokudaro my brand represent hondo rinorepresenta runyararo because rinofamba richibatsira vanhu ende ndinotaura nevanhu that's why ndisingakwanisi kufamba ndichilauda ndichitaura zvinhu zvisina basa ende kusvika pandakasvika paka undirovere sando ndoda kutokupa zvipikiri because wandibuditsa out of character nekuda kwemashoko wakandituka uchitaura paaudio yekwandodo zvaita kuti nditi no zvaita kuti nditi no rega ndiretaliate once don't ever talk about me don't ever ndokusemesa unondisemesa titi wanondisemesa nditosemesa nechihure chako chawakanditaridza 2 seconds wakandisemesa mbwa chaicha yaihurise mahuriro aunoita lileni imbwa chaichaiyo haihuri nezera rako zemwa kwairinechi zemwa remuwawa pambwa meno zero zemurembwa pawawa ndoraunaro iwe kana pane vanhu vanonzwa nezemure ndiwe iwewe
ndiwe unonditukirira zera rako iwe haunzi kutya haunzi kunyara mashoko waifurisa uchitaura pamusoro poupenyu hwangu inini haunzi kutya haunzwi kutya indotozeza kubudisa mashoko akadaro ndichitaura nchiudza mumwe munhu haunzi kutya so kwauri une pisi so nezvawaitaura zvese pama haundizivi don't know me unongonzwa zvinoita ugoone vamwe vanhu pamasocial media apa zvokutukana wakutofamba uchiita basa kutonyeya zera rako rinyeya nandodo iyoyo yet your age ndodo zera remuzukuru wako unoenda kunonyeya naye muzukuru wako. You are a shame to womanhood, Lillian, a disgrace to womanhood. Unonyadzisa sisi va Lillian kana makanditarisa vanonda matava vari ku-UK imboitai maprayers mumbopinda pafasting munamatire hurere kumba kwenyiri chimbonamatirai chembere magiriza ekumba kwenyiri hure iri mumbori-namatira anoti nema agoti guwa chitove chigwere chiri mahari chitori chirwere agoti zemo nezera rake iroro imbomunamatirai semhuri kana kumbomufambira semhuri sezvo achibhilivha zvana bhutsu yamutanda nachichichi chimbomunamatirai semhuri mumbomufambira semhuri. Watora mukombe pa-UK woutsinya apa Lillian unorwadziwa nemunhu wasinei newe. For all I know, I used to love you. Adike. Handina mbvura ndakaita fallout newe. Chakuti unzotaura mashoko unotaura uchiudza vanhu uchitaura nana ndodo. Anotaura mutunhu asina kuswera. Handina mbvura ndakaita fallout newe kuti ndingati takakonana pakati. Hapana guys. But demon rake rakangobata kati ndovenga mukadzi uyu zingomwa iri zingure iri ndorivenga ndirondisemesa rika ndinde kunorinyeya. What have I done to you Andina? Nanhasi munoza zvinoshamisa so pakaitwa swaga asungu paitwa gurupu rekubatsira swaga muona kuti guwa racho rakaoma so pari kuitwa gurupu basa ari kutotora zvinhu zvemugurupu avolontiya kupinda ega mugurupu avolontiya achingopinda ndikati kuti ngatitei macontribution guys inini am pledging $100 achingopedza atora zvinhu zvatogwa mugurupu maaudio ese akuforwardira ndodo come on guys sinamboona guwa rakadai ini mugurupu raari kubatsira munhu yeye ari kutaura kuti pisai munhu ndodo uyu swaga ngaasungwe asi ari kupledja mari kuti ndikupledja kuti abude ndikupledja kuti abude asi ari kuinda nekusera achitaura kuti munhu ngaasungwe. Munhu akaita sei akadaro guys? Munhu akaita sei akadaro? Munhu akaita sei? Chigurupu changa chine vanhu 5. Chigurupu changa chine vanhu 5. But every audio ranga ringurupu maraitaurwa raienda emamoya musipo mukana sei uyu munhu uyu kauya hadi kusekererwa sezvamamuita izvi muri kushandisa usoftas seberei nechepapo tigarisane zvakanaka panapa muri kushandisa kakupfava-pfava muchishandisa hameno chamuri kushandisa nekakunyarana kaikai akatadza kukunyara indofunga makanyatsoona mavhidhios enenge kana panada kuendwa ndorwa ndi mama ravesa idevesi edi buda udzoke ntaura pepeka itai muchitarisa guys pone chekurinetsa mutina kuramba kuita vanhu guys budai mudzoke guys vanhu vari kuisa manhingikiri vanhu vari kuisa marequest budai mudzoke kuramba kuedha arura mukadzi vanhu havasi kuda kana kuda kumuteerera kuda tete masivanda ndakataridza ndiye anotedza meseji nesuro mutakati ka ndiani mutakati okay mutakati isai marequest achina chiona mutakati isai marequest chiona alright hold on ndikuya isai marequest chione guys kana mabuda I hope inobvuma this time yakuedha ndikumuedha vaisa marequest wanapinda ndoda apinda pane mwaisa ketina wamboisa request guys ndokumbira kuti guys kamuite muchiita noise shoma guys paroda kuti tipatagwe nyaya yemunhu
inini ndikungokumbirawo mufunge zvinoda paina tete Masivanda ndikukumbirawo kuti vauye padhuze. Okay, alright. Vari kuti waenderi kuti Masivanda vanga vakagara handizivi kuti chichaitika vauye ngavauye padhuze plus noise ngaite shoma. Ndine kaaudio kandoda kungoti turu ndobva ndangosiya zvangu mapondana ndobva ndaenda. Alright. Hanzi ndokumbira unoise shoma pane maaudio andoda kuplaya ndobva ndaenda. Vari kuti Masivanda vari pafona muti mtyana ndiye mbuya mulambo. Ndiyezve ndiye apa anovanyaya sei tete vaya, anovafamba sei? Handisana mbona zvakadaro, anovafamba sei? Makwenda babai newe hotela muchararama zvimbirwa. Anovanyaya sei tete? Handidi kutaura zvangu zvakawanda, ndotanga ndiri kunetsana kuti anozodai nevanhu vake vanodini, kuti ndoda kuti tete midhi mugozozvionera, ndoda kuti mugozozvionera tete midhi. Be very careful munozonosvitsa shoko kuti ndati vave very careful nemukadzi uyu. Pane a lot, but me being me ndiri soft as anditi, I'm very weak and soft. Rendiwe muchangorarama zvimbirwa kumauti. Ndiani ndindodo ne audio ndoda kuplayera. Alright, player yenyu madya here veduwe, madya here munozotadza kakuti singaite takatozvimbirwa zvino imbo player ndodo undibati awapfurizva tawa manje tete Masivanda vaita live anze zvikanzi kune vanhu vari kuendera sesimeli gomo ndamaitawa ndiye mumwe wacho aripo namai veduwe munozozvimbirwa. Ndafungotozozvipedzisa mangwana munozotadza kura. Player ndodo derini uye nikisi ndongopedza makuwa guys, kana ndati makuwa angopera ka ndokungoti makuwa apere ndodo adona ndokungoti makuwa apere iye atopedza anenge adona alright anenge adona ndodo ndofunga network. Hanzi kudiko kwanzi imi mtete Masivanda kwai kudiko guys, kwai tete Masivanda makamuudza kuti kune Sabina Mhoro. hanzi kuti kudiko Kwanzi kwaichi material kwai kudi kwanzi guys, kwanzi mimi makati kune vanhu, kune chigrupu here chikuda kuenda kusimeli komusi amene kwai maitawa mukatarisana maitawa tawa ndovazirawo piko mirai ndovazirawo pamaitawa musata nyoko bratishiti zichizererisingaara irorora uchachikora mamhindikiri mapondo ndisiyeyo ndimbopedza shungu. Mirai vanhu vambotaura muzotaura. Hallo Masikara sipo sisimeli mwanzo kuti pandachitaura nyaya yangu pandaita live paper ndandasiyirira kuti inini mune matracksuit amakambonohodha kutekere maifanira kuvavigira tracksuit mukavavhara mari yetracksuit. Ndaitomboone machatsi acho vakanga vandifowadhera vachiti hanzi makazopa here mukadzi waGordon tracksuit yamakanga maenda nayo ichifanira kunge iri yavo. ndodo right ndodo nubu haurevi nhema nandatokanga manya. It's very true. Pane vandaisawo palaudi vakumbira kuiswa. Alright, imbomira nubu tudzoka kunyaya iyoyo. Imbomira mbitana nubu. Taura yenyu amama. aiwa regai vari kutaura vambopedza ndozotaurawo. Network yangu nhasi iri kunesa, ndatadza kuendeka kulive. Alright, pedzisano. Hati kureva nhema tete Masivanda ndatokanga manya ishi handitika kune mukadzi ndaitengesa matracksuit kuZimbabwe aya dumebi tracksuit auna ya lile ndakatoda tracksuit handiti akatenga tracksuit ka akauya hana kuti ndakagara netracksuit 6 good months ndine tracksuit ndikasvika pakuya kuUK muri kunzwa asina tracksuit ndikaitakura kubva kuAfrica ndikaenda nayo kuUK tracksuit ndinayo handika then ndasvika ndakaenda ndikanogara kumba kwaGordon handiti mainini vaida tracksuit iyoyo vakaona tracksuit handitika mainini havana kuziva tracksuit ndeyemunhu pafiya ndichara pamberi pavanhu vese vakateerera iye lile zvanoziva handiti maini vakatora tracksuit vakati simeli mutesa tracksuit imari handika ndapfeka tracksuit ndichienda kubasa ndikati my way tracksuit ine muridzi ndeyalilieni zvikanzi ndaona mubhegi renyu rine mafuta nematracksuit nemawigi ndikati zvinhu zvamuri kutengesa saka todini ndakabva ndafona ndini and haurevi nhema is true ndomandatione guwa sisimeli ndida kuwedzera zvimwe zvikanzi imimi hamuchawirirani nemukadzi waGordon because mukadzi waGordon uyo anenge akufungidza kuti muri kudanana nemurume wake hamuchatotaudzani
muchitadza kudurura zvatatidurura yapa inzwai zvamuri kuita inzwai zvamuri munotodanana naye muchataudzani naye saka meseji yangu yandinoda kutaura kuna Lilian iwo akaenda akanonyepa like hameno zvaakataura uko kusaidhi uko kwakataurwa nyaya yacho haina kunyatsondiitira zvakanaka because akuita sekuti indakanyeyani sahwira wangu andinotaura naye kana paine zvaunga uchitoudzanzi taironga tese taiplana tese about sahwira wangu budisa zvose Lilian ina handipo kutya handisandamboita zvekutukana nevanhu mashoko angu ekupedzisira ndoti uri zimbuya nepakona ende guys inzwai chinzwa iyi mirai tete masanda mirai matete masanda mira nhubu uri kuziva kuti Lilian wanzani loveness akambozvitaura achindituka achiti milandana naGordon indikangoti kuwachisana tikutukana palive saka that means ndiye akanga chivamusa zvinhu izvi ndiye kakomwe ndianiko muruda kufora muchipinza ndiye kavamusa zvinhu ende akataura kuti zvekuti imimi naantiselina muchataudzani nenhau hameno zvakaitikawo kuti makatsamwisana hameno nyaya dzemakuhwa here hallo hanzi muri kushandzwa panamirai diamond musadone nhubu kubva wakaita andiselina kudiaries I think kana achida kudzai ngavakudzei chokwadi andiselina havanamboita fallout neni ndakambokudzai ndikudzokorodzai handika pane kusawirana kwavakaita handiti vari leadership yediaries yangu inini between ivo namukoma Gordon vakachinjana mashoko tiri pohotera vakachinjana mashoko vachinjana mashoko ndikatira kuti cool down guys tozotaura pavari paleta but andiselina vakati uya mwana mudiki anondidherera handika with immediate effect handika ndakutorizaina handiti we thought kuti it was a joke tichagadzira vanapera chimbomirai mama Doms vadambotaurawo vanenge vari kuora ndanzwa kunzi pane achiri kutaura taurai mama Doms toda kutaura kahwani kubva ndadzika because ndikumusapati kwauyu saka vakandiudza guhwa rekuti hanzi imimi makanyeya anti Lilian muri palive makakangamwa kuti muri palive mwana wavo mukomana anga ari palive achiteerera makangamwa kukata live ndo zvakaita kuti mupesane naanti Selina ndoda kutoshandisa brain dzako iwewe ndoda kutoshandisa brain dzako dzinofunga kana tiri palive tikanyeya munhu hazvinzwi kuine munhu 1 zvinonzwa nevanhu vese vari palive hapana kana kamboita live ine munhu 1 haukamu takanyeya zvikauikwa nemwana wavo chete nokuti zvikade zvakandotorwa zvakascreenshotwa ipapo zvakazara mastreet wakamboona here chirecording or anything chinonzi apa pakanyeyiwa foni isina kukatwa sei zvakazwikwa naivo vega kana takanyeya hakuna zvinhu zvakadaro saka Lilian ngaasada kuita sekuti pamwe inini ndine makuhwa handina kufanana naye and handifambi ndichinomba vanhu I was tolerating you iwewe Lilian budisa zvimaaudio zvako zvese zvaunga uchida kunyepa uchinyepera vanhu uchida kurova vanhu kundirova nereverse psychology kuda kupesanisa vanhu wakapesanisa dzinza rese Facebook yese waiparadzanisa yese enda unotendeuka unojorediwa ndakuenda amen mama imbondipaiwo 2 minutes dzekutaura bvunzwa wakati kuna mai adona alright ndichazozvitaurawo kulive kwangu inini zvandiri kuda kutaura sisimeli ndezvekuti mai ava inini ndiri munhu uye wekuti ndinopedzisira kureacta vanhu vese vaneta ndinovapeta ndikakanganwira vanhu vese vandinosimbopete vese ndinovapeta kusvika vapinda mudepression because vanouya mai ava ritori dako gongo mutoto ndichaonera nguva zvangu ndandiri busy mangwana ndiri business tapati yamarabha but mai ava varitori honye ndakambotanga ndichavanzwira tsitsi unoziva kuti mai ava ndikada kuplaya nhasi ndaswera ndichiteerera maaudio andaitaura navo kubva pavakatanga ndikazvibvunza kuti how did I not see kuti munhu anoene mazita evanhu munoziva kuti kumuziya kwandakaita sisimelika akauya first akati handigoni kuisa masters ndipo akaundi ekukuisira mari ndofunga muchembere soko nanostak ndoda kuvati burisai anonzi mabank statement emari yaibva kune mukadzi aigona kuti pawiki aiti makuseni 50 pounds mangwana 50 mangwana 80 mangwana wiki rese mari yaigona kutosvika kana kuningirikiri inonzi 300 pounds
You know kuti if you are a socialite munhu akakuisira mari yakawanda kuno kuEurope unoitora ende unoguma wakuda attention yemunhu iwa kuti who is this person handiti maona ndakutaura naye chipota ndinomira newe zvisingaiti ndinozodii I can't believe kuti mai ava nezvavaiuya vachindiudza nezvaNhubu she was talking to Nubu she was at some point friend yaNhubu mai vasisimeli ndo vakandiudza nyaya dzese dzekuti Nubu ari kuda kubva papi kusvika papi paisland muri kunzwa here nyaya idzodzo ndono haana kundiudza kana chinhu ndakatozoti kuna ndodo iwewe uri kuhwandisa ndodo akati please let's not talk about ndakazviudzwa naLillian zvese akandifuwadhira maaudio aitaura naNhubu ndikati manje Nubu unoda kumugadzirira saizi haapindi maisland ndine audio akachitopindura kuti aiwa ane makoho usambomusiya achipinda ikoko akupretenda kuna Nubu as if she don't know nothing manje ina handitambwiyo ndomupeta ndine ruketo rwake rwandichoya narwo ende ini ndandatanga kupeta zvangu ndezvemurwere wepfungwa nyaya ndichipeta maevidence play maaudio ende munoziva kuti pandakauya palive nchiti mai ava vanombotaura nyaya yeholy creation ndaida kuvakavhira ndichifunga kuti vane unhu hwakanaka varitoda kuti tipete holy creation mai ava vakatondipa mapicture anyway ndichavapeta nenguva yangu zvavo because ndatozonzwa mumasiriti vanhu vachinditaga kuti vaitoti nenizve Keti saka zvakandinetsa pandaisiona vachiuya kumapeji kwenyuka but inini Keti you know me by now handina kuda kupindira nokuti ndakangoti let me just leave it because muchazongodiwo ndobva ndangosiyana nazvo ndainokuti neniwo chandakazoisa question mark manje ndakumira nawo pepe remember ndakakufundira nchiti mai ava chinchiri kuitika handiti mukati hamuna network muri kuZimbabwe pakatanga adzoka Nubu mamoyo adzoka Why is little did I never knew that holy creation one and that how can I ask this Ningiri Swaga which in don't took one or Totonyi? And this woman if she is a witch and waitotuma kunzi ndanotuka zve because handi kumba kwenyu makanzi mimi mose muri family yevaro yamuna kukwana mune ngozi zoda kuripwa here kumba kwenyu naivo chimira ndikudzisa vanoita manje mai avasisimeni chimira ndikutaurire unozati ndatochaja chaja imamoyo vakanitumira balai kantarisa ini ndinokupeta shamwari ndinokupeta ndokuratidza ngozi yese waita unozati sisimeni mai ava vakanditengera masketi 10 muri kunzwa here 10 masketi vakanditumira maearrings 30 pairs muri kunzwa president vakangoti vachibva kuZimbabwe svikanzi ndipe adresi yako iranda kuvatrasta vachibvunza zviri mumastreet ndobva vabva kuZimbabwe vakati ndakuigira sketi neheti ndichazvitaridza palai zvese mangwana thank God I never wear those things shami ndiye akapfeka one yemasketi iwayo muri kunzwa ndobva vatumire bhoxi indakafunga kuti maybe kapurezidendi kemafanzi kavamwe anoti ndoda kukutumira handbag ndobva anditumira masketi aya 10 maearrings ndobva akaita zvinhu zvakawanda neheti zvemaafrican ataya zviyakatipa vanhu vako palive pamhinyambi pamwe taitodzipei vanhu kuti varombese nevanhu indakaedza masketi aya ndikati kuna shame hasi kundiitira ayaya anenge ekutenderedza ane mabhandi anenge ematswana ayani shame akapfeka yake paafrica day then tichivhura mubhoxi muya muya ndakabva ndaona muine chipepa chechine mafuta akagwamba vasisimei inatauri zvinhu zvisina ndatinyafanditeereresai ndamufonera zvina ma11 remember inini I don't do things without recording ndabva ndabvunza ndikati zvasvika thank you very much ndo maearring aya ndakaenda kuuk nchiti vanda maearring for free ndandapuwa naLillian zvikanzi ipa vanhu vako handiti masketi mamwe ndakatopa vanhu paafrica event ndikati ndine masketi musaluni then ndobva ndamufonera ndikati ndakamisira maaudio ndazozviteerera zvinichiri nazvo ndobva ndati chiichi ndakamisira picture zvikanzi mafuta ehwai ndikati ndei zvikanzi iwaya anoita kuti mhepo dzisuduruke usina kundikumbira usina kundiudza
ndichauya kungoti mangwana ndine spare part yamarabha uye hayaita nakapfukisa kana ndikuisanganisa nedhiramu after mangwana ndoda kuuya nemaaudio amaiva handifungi kuti mai vaive close nandodo zvavaive kwandiri trust me and I don't think kuti vaivewo close kwauri zvavaive kwandiri. I don't think that she was close to anyone more than me. I'm telling you, when I told her now, 1 hour something per day, the chamber and Kusalun Nekudzoka. Very by airport, right to me, my picture, and in a picture, the name of audio, this cinema, and we saw it on a man. Yes. She's dangerous. Very dangerous. I think vane kumanga kwakaenda vakanzumuka nokuteera vanhu vane mafollowers akawanda muchivapa zvinhu zvinoita but manje inini handitambo iyo ndoda kuvapeta zvekuti ndoda kunzwa kunzwapo ICU yekuuk data I promise zvekuoma chaiko kuenda kumochari kwanyakuroka kuzasi inoda kuya kusviringidza vanhu munoziva kuti nhuku ndakasvika inini handivenge zvesocial media munoziva mukatarisa Tom Jones chaya ndinamubhuloka unonzwa dzimwe nguva mwana wangu achipinda nemei kuti mama modi kumubhuloka ndikati aiwo munhu wese amupa kutaga isocial media nhuku is one person wandakavenga nemwoyo wese but izvezvika ndakutanga unyatsozanganisa kuti mai avakava ndo veitokonzeresa because isocial media tinoanalaidzana tinotukana vamwe wese handina problem navo vana vanondituka ndogara ndicheni but mai ava vakandisvika pakuti ndivenge nhuku paakaita live achiti ndotonyati zvikazvaakana mai ava ndo vakatonyatso kundifiyumisa kuzoti nditange kuripota nhuku kuno kwailendika achiti anodherera muratidze kuti iro mai ava idako ndoda kuvapeta idako chairo uchangobva kuafrica ndozviziva amai inini vaitomboda mwana wangu vakati mwana ngaauye kuharara uko agare ndikagaya kuti zaire gondo rangu kwete vakaona kuti nyaya yemwana wangu ndaramba vakati nditsvagire vana vanotambura 3 ndivaendese kuchikoro nyaya yekuti kwaivundisa kuchikoro vakadaro zvavakaita madhezi atakaenda kunoita charity kumount hamden ayaya handiti vakatondituma inini vakatenda uno ndakatodzifambira nyaya dzavo vachitenda notsvaga vana vari kuda kuti kuri kudiwa vana 3 but vana vandoda kufunga kugara navo inini tichivaendesa kuchikoro ndakaenda ndikanodza madzimai aya kumount hamden madzimai ekumount hamden akati no vana hativapi vanofanira kubvetiwa kutanopiwa vana havana kufara handiona vakati vari kuripota kuna kwaiminista aniwe amheno kuti vanofanira kupiwa vari kurambirei kuti vanapiwe vana vachidandisa vana kuchikoro. Now it's making sense. It makes sense now. Handiti ndimune muchida kurwa pachenyu every day muchirwa pachenyu muchirengana pachenyu taura ndataura ndakwenda saka ketina nubati mazvona kuti amutovengani maivisaniswa sikana shame zimairi rachena musoro zvese nenyasi zimbwa remunhu zimusata bratishiti zibeche kumhata mazemo kugara rine zemo ndo zvinokutuma kuti kaharawa kaunogara nako uchitake kutora uchienda uchinogadzikira pamusoro uchigadzika pamusoro unge kachaomera pauri kumhata sata nyoko shit kwemunhu but liri nasi munhu ari right imbwa yemunhu munhu ari right hallo dia iko madzimai muri right here aiwa tiripo ndakasvika madzika nhai manoiwana kuti nguva yacho nemari yacho nekudaro so kuvhiringidza nekurovanisa mari haisi yake mari murungu wacho ane mari murume wacho ane mari that's a fact haisi yake saka zvezvo kuti awirani nevana vachonaka kukuisa mari dzimwe nguva hapana saka ari kungotipango masocialize vana vake havana kana kuroorwa yes hanzi vana vake vasati varoorwa rinongoti kubeche mbwa zvakaoma asi ini ndachida kumbokomentawo pane nyaya yaketina nanhubu kuti mangona ndozochinja pfungwa yedhaindiplay audio uri kundinzwa here tukunzwa apa ndakuudza nhuku manje waindakamumaka ndiri kumatsvaga ndiri kuwana 1 ndichimunzwisa manje batai makadaro
saka vavasiri kuzviziva zvemaikei vavasiri kuzviziva kuti aneta kamuziana taanatakatsvitsvekwa iye zvaakanditaurira manje nemunoona akatarisana kuisland. Hey. Otonda yabva nemistake. Mirai ndichiratidza mai ava kuti inini ndinotopeta futi zvekudaro kana ndabhoikana. Mirai vanenge vashandisa mushonga wandichaoni audio yangu yandandichiplay apa. Saskana. Padutsinyi wacho Chaniro mama wekuita mama dreadlocks. Mirai ndiri kudzoka regai nditsvage maaudio anhu. Dauti munzwe pavaitaura nyaya dzese vachindudza muwiro uri kuita nhumbu pandakazopeta nhumbu. Business is business. Alright, ari kutsvaga ndomatsvaga mnasete atauri. Maya vasikana. Ende mama ndikiri mahakirana vaita kuna Keti batana kuna naswa chikundirwadza vatati chi akasvika pakuvenganisa Keti nanhubu kusvika Keti asvinga munachena musoro kuchena kuripotera Keti kuripotera nhubu kuti asapinde muisland vasikana nekuda kwamayava hapana chakanakira chimwe. Nini pandakaona kuti mai havane dambudziko sisimeri inini pavakanditumira mari ka vasati vanditumira mari Right. Hi guys, thank you very much for responding. tikuita tichinzwa batsanangura because okay muri kunzwa kuti inini ndasingazivi nyaya yekuti nhubu ari kuya kwaisland here mini ende wauchidzimai kuti kuti hausi kuzviziva here mangwani chazopuleya zvandaipindura nezvaaitaura ndiye akauya achinudza kuti nhubu kari kuya kwaisland kavharire panze mukadzi uyu aiwazishogudi kuti ufind out kuti aive mafriends hamusi kunzwa here kuti mudai ndidzokorere audience akuti hausi kuzviziva here nhubu akatorongerwa ndopaakandiudza manje pai pandakazoita live ndakutuka mai murungu mai ava vakoma vangu ekuno kwaisland kana ndakuti muri kudeedza chinhu ichi ndiye aindiudza kuti nhubu akamuvenga ukamusiya achipinda maisland hamene hako victim achipa mari kunoku kuti peta oinde kuna nhubu kunoti heketina asi ndiye akauya achitondudza kuti mumisa asati tombopinde nhubu ari kudai aida kuzama kudii mwari wanhubu mukuru ndokumbira kupindura handinambomuudza kuti ndikuenda kuisland handisi takazviziva sei ukunzwisisa nyaya yemurungu zviziva tiri vanhu vaunowirana navo kana kuti someone ndiye hausi kunzwa audio here nhubu inga ari kutaura vanhu kuti akarongerwa kamudhara kari kupota kachimupa mari ndiri kuinzwa lilian changa akandivekera ndiholy creations
ukunzwisisa ende inini kwandiri kuti anyatsovhurika zvaimuremera because aiziva kuti ndowirirana naholy creations. Nyaya yaindipetera inyaya yaholy creations, mukunzwisisa. ndarwadziwa chimwe chinhu chakazonyanya kundibhowa kuzoti nditange kuti hameya vanoda kupetwa. When she was sending mari dzemadhirink achiti peta holy creation ndichimuti handimuzive anoita sei. Ndakabvunza Summers ndikati holy creation ndeupi kana Summers hamunhu bvo anongozvimaindira bhizinesi rake but munhu atori right. Ndikati alright Summers handakumuudza manje kuti ndazomuudza nhasi kuti unoziva kuti pandai kubvunza ndobva ndatoignore maona. Holy creation zvakanyanya kundibhowa. She did not tell me kuti mwana wanzvadzi yangu. So imagine dai ndakatanga kupeta. Inini ndine family problem inozikanwa nesocial media yese. I don't want to be paid to peta family member yomwe munhu because I know kuti no matter what chero ukanipa masters anosvika 10,000 kuti ndituke Doreen. Deep down after social media I love her. She's my sister. We are from same woman, same father. Tinopetana zvekudaro tiri pachedu but mumwoyo make hatimbofari kuona munhu achindipeta anenge achiita zvesocial media chete. Saka zvinyaya kuti how dare you come and give me information yaholy creation woti mupete orega undiudza kuti mwana wabrother yako wautida kuzama kuti ndidzi nevanhu family distress. Mai vanoda kuvapeta ndinonezveindiwene mari audio akatotaura kuti families matinodestroya mafamilies one iye ndiye atadestroya vanhu manje. Saka after aenda mukadano munonisa musamukazozarura huru aiwa tsamwai henyu saka same person abva kuna Keti. I still remember Nubu paanga ari kuHarare because inini akazondifonera Nubu ari kuHarare achiti izvonizvo ndamutumira mari yekuti aende kuHarare yekuti Nubu aende kuHarare. I think ndatombozvitaura masikati Nubu achiti Nubu because Nubu ini ndakamufonera Nubu akati ndodo ndiri kuDurban totaura mangwana. Then iye obva andifonera akanditi ndapa Nubu mari yekuti aende kuHarare. Nubu ari kuchema zvisingaita dotozvingirira ari kuHarare. Achinyepa ndichichema pasocial media ndinayo chat yacho achiti ndachema newe taurako. Nubu sorry yako ufunge hadzi ndamuyongorwadziwa unoziva sorry yako apo unenge wabugadzisa wabudisa mari zvese everything then all of a sudden sorry yako Nubu ufunge hadzi but you shine at the end of the tunnel. Light is there. Pane mubvunzo wangu ndepekuti kana Nubu asina kutaura kwaari ndiani akasvitsa shoko iri kwavari kuti rizoende kuna Keti. Munhu aitaura nevanhu vakawanda kamukadzuya uya saka it's obvious pamwe pane mumwe munhu waanari close naNubu waanokwanisa kunge akataura naye izvozvo zvaakabva shoko racho richibva rasvika. Zviri pachena mukadzi uyu anamira kwese so ukaona munhu anosapota muroyi uyu soka munhu iye anofanira kutyiwa. Halo Soko makaitwawo seiwo nhai Soko? Ini ndadonzwa zvataura handinenza. Inini ndine screenshot yandichatumira handimila. Amai vakauya kwandiri musi wa14 February this year. Handitaure navo. Vavauya vachinditi Muchembere Soko kune anonzi wema-COS anonzi Mr. Brown. Vakandiona ndichikomenta ikoko. Vavandingira muinbox. Ndichaisa screenshot yacho izvozvo ndichipedza kutaura. Zvikanzi Muchembere Soko ndauya kwamuri muinbox. Pane munhu arikuda kubva kuSouth Africa akarongerwa gurupu kuti adhipoteswe. Saka tinoda kuti tiripoti zvema-COS. Ndine screenshot handina kutombotaura navo handivazive kana kupi. Ndavati ndipe all the evidence yemunhu wacho. Havana kuzombodzokwa ndiri kubva musi wa4 February this year. Handiti. Ndeni patari penyaya idzi. Ndibva ndaudzwa nemumwe munhu Muchembere Soko anti-Lilian ava vakatomboya kwandiri vachiti Muchembere handimele vanditi Muchembere Soko zveungochani zvechii takazvinzwa kwani. Vakatonditi
inini munhu akandiudza inini handimili ndokupai muza ndokuudzai kuseri zvikanzi hatimili anti ivavava vacho liliena vakaenda kune munhu wemazuva andaitukwa pananzi chidevho nanti meli hanzi kanzi mela akati muchendereso kunoda kuendera kun'anga yekumarondera ngaite ndakamuvenga mukadzi yedu saka ndichimitira malive saka ndikushandiswa kuti handimeli vakundiudza kuti ndiye akataura nezveungotani munoziva kuti ndarwadziwa handisi kuto munoziva pepe ndaichema handimeli ndakakufunai ndikati handimeli ndakutadzira ichi munoziva handimeli ndichakupai munoziva ndokupai zvinhu ndikukupai manherano muzvione munhu akatondiingira akanditi muchemberesoko pataurwa nameli kwaswaga kuti muchemberesoko mukanyeyiwa inini lilian akatouya kwandiri akati meli akati mukadzi uyu handidi kana kumuona anondisemesa chivanhu chake chebute chekuhodha kumbare haana kana chivanhu chiri pari ndiani kwainzwa rwei kaindini chendaiudza lilian akazoudza akaudza umwe munhu akazoudza handidi kunyeba handilileni ndiningori nemessenja yavo yavakanditumira yandokwanisa kupruva vachiudza inini yekuti kune munhu akuda kurongera ari kuda uya neCOS yekufeki ndinazvo munoona manje zvinoita manje fungai sekuzonzi kunobva ndazvoshamisika keti fani iri yako yekuramba iri kudecline yapaandireni palive ndikatiya ndikajoina ndikakumhoresai ivo bva vatoti andovaziva amai ava ndikati ndichakuzivai anti but I love you so much ndichida kungojoina live iyi ndikatotaura nemakagara paswimming pool zvikapera ndivazive handambopera ndataura navo then musi wa14 February this year vakadingira nenyaya yemaCOS vakati ndoda kupumura munhu wemaCOS ari kuita zvefeki zvemaCOS ndikavati zvakaoma itai mai maso asi sinani ndada kudona ndikamboenda uku ndidangoratidza vanhu meseji iyi handiti kuona vachiti good morning nubungamire ndine maudhiyo ake nubungamire nhasi ndoda ndine maudhiyo ako Sisimeli, kune vanhu vari mucomment section yenyu vari kutanzwa wakati mai makete ndo vakakutuma kutuka holy creation yamai makete nimwe nyaya yevanhu vakanditsamwisa ndozviburisa mangwana sandatanga live yamarabha ina nditaura handikrieteri munhu mai makete vakandipa mapikicha ago holy creation vakatipeta but uyu mai maketeni vakanga vambondishandisa kuti peta jineo muri kuona isusu inini ndaivapetera kwavo vari kuda kuti ndipete mamoyo inini ndo vondipa maV11 akamuchacha ndakapeta jineo vakandipa yes yanga iri butter trade is a business thing yes then pavakazoti ndipete holy creation manje ndikati chinipai maV11 epafenzi vakati tangu wapeta holy creation ndobva vaita kunge munhu ane obsession saka kune vari mucomment section vari kuti wakamboti ndimai maketeni ndichakuisirai maV11 mangwana amai maketeni vachitoti anonzi holy creation mupeta akadai ndinorekodha plus ndinochengeta machats handidelete saka yamai maketeni is another story but uyu lilian ndiye anga atotanga kuti mupete chandibhowa ndechekuti hana undudza kuti mwana wanzvadzi yake tombomira ipapo tomboenda paaudio manje dzanhubu because nhasi tinodzizaruraka iyo audio yanhubu nyaya yandizoiziva taura palive sanzira kuzivira majeji vandazomubvunza ndikati konza aiwe imbonyatsonditaurira ndakona swana achitaura pano kotisa mapepenini ndichiedza kuda kukumwarisira kuti ndokuinvaita uzoenda kuna maidhomsa ukakumbira ndineka ndokutaura zvinhu zviri genuine zvisina kakureva mukati zvokuti nekuri kumubvunza nokunza kuti sisi ndo zvavakataura zvechokwadi ndikati ndokuinvaita ugara pamba pangu 1 week asi vafanira kukumbira maidhomsa vakakubatsire here kuti ugowana basa kanzi ende mauya nepurani yakanaka ukunzwa ende sisi mauya nepurani yakanaka apari kuzatautaura namai munhu pandikazomoti kwalaizi yaitwa nane ndinaswaga
swagara kuti azobira magechi ndazvipi zvikanzi sisi ndani kwanzokuudza ndokutaura newe kai ndichokuudza kuti ndikubatsire neinvitation kutora mafoms ndokusagomita mabank statement zvese nepaproof panga pandogara iwe chako chiri kuzokumbira maidoms ndinowe ndiri kudaro iwe hana kuziva kutaura nevamwe vanokusari kutondiita benzi zvikanzi aiwa sisi sori hakosi kuti taibedza ndikati olright wakadi kungotaura kuti sisi mufunge pane munhu akundibatsira munhu zvaari kundibatsira regai timbona kuti zvifamba sei kana zvafamba ndokuudza kana zvisina ndokuudza akazokusvike kunhu ndikati wamama iwe wanyira kugona wakatarwa navanhu vechimalongo zvanzi wanyira kugona kunovamira kwaunorara ndakubvunza maidomza ndimwe ndibanditi iwewe mari wakapa maimurungu maibvunza rega ndikutaurira zvakuti ndiye akapa mari pamurungu akanobhadhara mari kuna commercial break muri kundinzwa here tiri kunzwa muri kuona manje pandakazotanga kuona kuti maiva ired flag hatimanzwa kuti vari kuti iyo ndovane munhu andiudza kuti nuvaakuya kwaisland ndaudzwa nemunhu wavaita guhwa naye handiti kufoni kwangu vakuti ndatomubvunza ndazviona kwaswaga ivo ndivo vaburitsa kuzoti swaga anozonoita live handitika tobva ipapo vopedza vari kuti inzwa ndambudza zvaari kuita bati vanhu vese vange vachida kumubatsira hatianzwi keti dzokera pamike dzokera ari kuti hanzi taura namaidomza zvinoita here kuti vauye kwaisland but kune mamwe masocialite ari kutoudza vandowira nawo kuti ngaapetwa asapinde ikoko fodha kuna keti mai avaidako ava shamwari idako chaivo vapedza inzwai chimwe chinhu hatimanzwa kuti pandakazoona nhungu manje aburitsa screenshot achiti ndakaisa mari kuna mary kuna uyu anonzani mary kutiktok ndakanganwa anonzi mary chibanda akuti ndakaisa mari 900 nhungu akatoburitsa screenshot yekuratidza ndiye akabhadhira mari but mai ava tisati atanga kupeta nhungu vaitotibhilivhisa kuti mari yabviswa nemurungu ndobva vazondifodhera audio yenhuku ndopatoda kusvika manje ipapo because inini kana ndatotanga handiiti zvisina mavhide asi mirai tiri ipapo ini ndikukumbirawo kubvunza iwewe nhubu pataitaura inga wani wakati mai avo vanga vasingazive o madetails ako ekufamba kwako vanga vachitozivisa ndioona kuti vari kutaura zvavasingazivi ipapapa here vaiziva chii because vakazvinzwa kwaswaga dai vanga vachiziva vaizondi handiukunzwa kuti vakatonditsamwira kuti ivo vaida kundiorganizira handina kuvaudza nyaya tiri masocialite handiti inini ndogona kuita zvinhu shamaripo kana kuudza shamani waanowirana naye zvakafanana nenyaya yekusungwa kwaswaga handiti kaka kuzoti inini ndibude palive ndichiti swaga atiza nekubotswana swaga aburitswa nasisimeli apaita kuti swaga abude takazvinzwa naLillian kuti munhu atoburiswa taita malaive its only that at that time inini nasisimeli taive nepcn ndaenda toti sisimeli sori ndakakutukai ndakadhakwa ndakusuwa idanblokeyo saka paakauya kuti mary anoda kupetwa ndine maodhi acho ndichamaplay akati meri unombomutyeiko asi anokubhule ingomupeta meri kandakatona naye pafoni handambomuudza nyaya dzese but because ndakuona inini ndakanzi ndodo inini ndakanzi after ndakumbira ruregerero kuna sisimeli vakawiswa necos rakc maya zvakaoma kuiswa necos rakc ndindakatobvisa mari yacho yaitoshota maya vachisa zvavakanakira maya manje vanofarira maodhi
zvakaoma president ama-COS kuti hanzi izvoni inini pamakabatsira swaga zvakanzi mai ava pete ndikupe mari ndikati wedwe ndakambonetsa nasimeli handichadi ende ndinongodhiseva kupetwa sure every time ndivangopetiwa chete musi wandichava wachatumira munhu dzaandi apete katete masadaka musi wandichazokiya munhu wachatuma kuti apete wandisana newandikamamisaka vachazviona kuti ndakapinda ndikaburiswa nasisimeli panzi pane munhu wekusouth africa nokudisa nyaya iwewe nhubu ndiwainzi uri kufambisa nyaya akati apa ndini dzangu ndiri kuzifambisa soko resu vanhu vari kublema nhubu obva watitaaamai vakaoma vaya handina mbobudisa chunhu so inini ndoda kuti keti aripo inini ndoda kumbobvunza guys ndaneta nepekunzi hanzi ndodo ndiyaibudisa zvinhu zvekuti uyada kuenda kunonziisland aiwa mira nhubu keti ndikukumbira kuti uye ufonere sisimeli umbotaurawo kuti panyaya dzese dzekuenda kuisland whatever why awaza mari we pandoda kuti chinobva chafotomoka mai mwana ndanga ndiri involved panyaya iyi panyaya dzese idzi dzekuenda kuisland dzanhubu whatever zvakazoitika ndanga ndiri involved here aibatiti nyaya dzekunyepa achiya panyaya dzekunyepa achibatise midhilileni ondeiva panyaya obviously ndozvaitaurika ndiyaiva wondosaka munhu wese mazosiwa yetu ndisaka kuti aiwa nezvendamaiwa nezvekufacebook makuwa seketi aiwa sisimeli mimi ngomirai indama sabotage star party yashami mwana wenyu mimi hamusi kuziva kuti kune star party yemwana here ndandakanganwa hatisi kuzviziva isu hati tiri kuno kusa aiwa but the good thing mamagara makati ndichazoita live ndakuisaa tasikaziti kune star party isu ngatichidzoke panyaya zara takati wandaaapanapa ichiriko here aiwa but ndakuchenesa zvangu ndodo pana nhubu ndakuudza chinhu wani ndodo is a good friend or was your good friend ndodo haana kumbobvira akapinda pakuti ini nanhubu hatiwirirani ndaitombomusamura kuti wangoina nhubu kulive kwako kuti mama aiwa hatitauri idzodzo he is a loyal friend like that ndodo haana kumbobvira akava involved panyaya yekuti nhubu asauye kuisland kana uchii but nhubu aiburisa nyaya dzake through vanhu aitaura navo zvino zvisinganzwisisi nhubu ndezvekuti lilian anoburisa mari wedha uri mbinga yakaita sei lilian anogona kuburisira 300 pounds a week so iwe hapana munhu asingadi mari yemahara including me I fell for it ndaitove free ndichitomudana ndichitochera akaita zvinondibhowa ndaingoseka zvatisina kutaurirana what mafute who told you what I believe in wati nhubu miraitone nhubu ataure kufungaidzirei wanga wakomplainai kufungaidzirei ndada kutaura kuti inini nyaya yangu ichibuda yakatangira chii ndakanga ndiri mugrupu remalinki maikandwa malinki iwaya ekumabasa ndikaitolaki ndikaaplya nditika ndobva CV rangu rapikiwa akatopikwa takatopinda nokwatatiri 8 here muinterview vanhu vese vakati tariplyiwa tapiwa date reinterview including admin vanga vari mugrupu imomomo saka ndapinda muinterview ndakapasa ndikanzi ndikasenderwa email yekuti wadii wapasa ndobva ndatocelebrata ndichitoudzawo chii because waiti ukapasawo interview waindowo chinopawo vamwe vanhu hope woudza chi admin vemugrupu handiti ndaudza admin vakapindawo muinterview vakafoira
vafoira saka vaona sekuti kuudzana chokwadi inini hangu manzwira andakaita kane vanhu vari vaikubatsira handina kutaura apa nhasi tiri kuudzana chokwadi tozokondinya nesocial media yedu yekupeta inini manzwira andakaita wakafoira interview ndobva wazobatsirwa nemunhu ari munhu ndomanzwira andakaita ndisingazozivi ndogona kupureyera audio zvangu but zvakanzi wafoira but wazobatsirwa nemunhu ari kutaura manje nemunhu aita interview but kondinyako aiwa handambofoira interview iyi guys handina tombofoira interview handina ndakapasa why vakatadza kutaurira admini wavo akanga afoira interview anonzi akatsamwira kuti ini ndaitirwa favor sei why vaizomiririra inini vachitadza kumirira admini wavo wandakapinda naye akaitawo interview same date akafoira but zvinhu zvacho munoziva kuti chigaizika anyway ngatichiite hedu muvhoni tadzimbira maronda ezvinhu zvekudhara ndodoka muvhoni tinoita zvedu inini what I think is as masocialite obviously I cannot get along with no I can get along with Keti, mira 2 minutes mema kutaura that was volume because we love volume people that is only 6 million mama rasta gira dara vada kutaura nini amkwasa kwasa pafani papa foira guys daito nati dinai nditwe voti vakudiva bhira kudhara but mama grey vakauya ndoplay maaudio avo because ndine maaudio emunhu wese andisingaplay ndeyapatricia chete because chimufana changu but munhu wese akangoti keti tipeya mama grey ndoplay ndiri ready ndinawo zvangu hey zvapakaoma zvakaoma maaudio yandisina kana mese mimi muchifunga kuti mune maaudio maya inini manje ndaitaura navo zvekudaro ende inini foni yangu ine automatic recording mama rasta ndiano anopinda mama rasta mama rasta uone picture yake uyaedwa uko alright aiwa anambopinda ndoda ari kuratidza picture yaba indodo nhubu kana uchida kuona kuti zvechokwadi unoziva kuti munoziva kuti inini havana network kana vatadzavo vanogozondudza chero mavabatanisaongevana kuti vazondudza kuti vari kudii alright ndokuti vari kutrai kumufonera kuti tione handiri kunokwanikwanisa mufonere but manje foni yacho ndeyatokushandisa namama boslet aiwa munoita inonzi ed munhu munomuedha panapa manje anofanira kunge asina data saka tachida kutomufonera direct alright chiregai titaure tiripo asipo hapo ndizvozvo munoziva nyaya iripo semasocialite sisimeri of course hatingambowirirani tikawirirana tese internet haina kids tinotomakana ende ukontinyo kumakana but taramba vanhu vanosvikotipa mari vobva vaita kuti tivengane totovengana zvekudaro sezvakaita maya vangavazorora nechimurungu chavo chakakokonyaka chine chimunyument imi ndimukunditadza midai ndimukunditadza midai didii kana mandisiwo hamurizivi zvinokwada kubata uko kwaboslet uko nekunana sisimeni unoziva kuti mai ava pavakaita wrong mistake unoziva ndepapere tete masivanda pavakapinda panyaya dzangu nagogo akapindira ndine audio yacho kana mangotipiya ndopuleya saka machimusekerera nguva yese isei achidaro iri mhara padzetse anga achipinza mari vachida kuzviita kunge vakangwara but ndoda kuvagadzirira saizi ini ndoda kuvaroera 399 days muchaona vasingavazivi muchavaona ndichikuradzai pacctv saka ndodo iwo uri kuti picha yawatumira iyo chiranga mapedzi chedu uyo mamagirei akatorwa asingazivi petai munhu mamaketi mai vaya vachaita unotamba bingo nedzimwe chemberi swatanurai
hazvidi kudaro so vanozviitisa mai you can't be a hypocrite like that. ya zvanyanya kwese kwese unoziva kuti chakandibhomewa kufadza maodhiyo angu iyo variyo vauya pafoni yangu wangoti ndichagira mwedzi wauchida kuzama kudii woforwarda futi. imagine mama greyoch asi kugona kupinda guys mufonerei direct imimi hanzi ane zvinhu zvombe zvadotara andigoni kufana direct kainini handina line remuno kai ndinetaura ine mari zvokuti mukandipa nhamba dzake ndinokwanisa kumufonera straight. namba tinokupazvi ai mere timbopedzana mamaketi ndakuda zvangu kudona muchado kuti now kubreka vanhu vanorofa zvakaoma bhabhai sikumeni maita basa muzukuru bhabhai yekuti nekuti tinonetsa tiri masocialite vakauya netumari twavo vachirwisarisa vanhu vachitikonzera kuvengana isusu tichivada tese kuti vadiwe nemunhu wese. nhai mamaketi imimi pane munhu anoti anomirawo nemunhu akadaro munhu haafanire kuiswawo panzvimbo here munhu oziva kugarisana nevamwe pano kuti aramba achiparadzanisa vanhu tinongakudze mari here zvatoda kungokudzai ndezvekuti mangwana pastar party yamarabha I have never been dramatic pastar party but pastar party yamarabha mangwana ndongobaya live ndichiplaya maaudio amaya vanhu vachipa havo marabha mastaizvozvo ini ndichingomapulaya one after the other because ndine nyaya dzemusocialite wese kubva kuna maya neniwo here handizvona ndichikudza kuti nyaya dzemasocialite vanhu vaimbozama zvavo usandijerere ndine nyaya dzemunhu wese ende maya vandaizombofondana navo but inayo always record munoziva pikicha yamuchembere yamunhingirikiri yakamuchacha yaina uyu mukoma wataira yakapfeka kamuchacha hembe yemaresi yeblue yandakaitira live ndichituka kamuchacha kuti wakakumbira hembe ine bhutsu kaba hembe kugomo bhutsu kugomo takaipuwa nemukadzi uyu kwanyai ndinakatenga hembe ine bhutsu idzi akatodzitorera mumwe munhu ende iine v11 obva ati usaplaya v11 ingoitaura usaite kunge unoziyana neni mai vaidako kani She's very dangerous. She's very dangerous. Vanotyisa. She's dangerous. Ukaona socialite tinosupporta mukadzuka. But if she's dangerous. Itiza neupenyu hwavo. Munhu yeye anotyisa. Aiwa, inini pamakatenga kuvapeta mese ndakasara ndichivasupporta handili lazonzwa maaudio angu. Alright, ndokuzoona kuti aiwa. Wrong 10. Wrong 10. Zvakaoma. Haisita kuenda guys ndichazokondinya mangwana. Alright, tiketi samba tachapera here. Haina kana yenye yapera tozotanga. Tipedze kuitira kuti time dzafamba. Kuno kune kungotaura kuti aiwa we stand with you tiri kuziva gongo mutoto iyi. Tikatouya ikoko. Alright, thank you mama. Kana mapedza tozoita ini zvesitapata. Alright. Zvakaoma kana Lilian kana wakanditarisa ka. You find the pleasure in kutukwa kwevanhu. Lilian, at your age, zvino zvauriwo kutukwa nhasi, do you find pleasure? Are you happy today that you are the one? Kwanzi what goes around comes around, Lilian. Waifara vanhu vese vachipetwa. Andiona kuti even handambona munhu akapetwa zvangu. Vanhu vaingotukwa. Ende kutukwa neuchitoziva kuti masocialite akati kwavhosa totombopinda pasocial media weka. Havana kana basa nazvo dei usingavhunduki. Handiona. Dei usingatombodaro. Zvino nhasi uri kutukwa iwewe. Uri kufila sei? Uri kufila sei naye Lilian? Zvawaifarirawo munhu vachipiti vana nhubu ngavapetwe, vana meli ngavapetwe, vana nhingi ngavapetwe. Zvino nhasi uri kunzwa sei? Unotora munhu picture wawadedza kumba kwako iwewe, womutora picture asingazivi achinzwisa tsitsi akagara pasofa achidya sadza. Hasana mbona zvakadai guys. Kana chiri chi kana uri chi hasana mbona zvakadai. Hasana mbona zvakadai. Ansati chero uchinzi kwai tinovengana kana kuti kudini, but handimbozoiti utsinye wakadaro. Hazviti. Imbwa yemunhu maniyo. Zvakaoma hazvo. Imbwa. Ndamunyarira mukadzi ushu. Imbwa sidofo. 263. 111. 599. 27. 67.
imbwa zvakaoma miraitinzwe vamarasta uchitobva tadropa vapada kuti asapati yavo kana ikaramba ufita tu ya adaire mataura hallo tokumbetera mamarasta alright alright zvoite zvaminadzo ndoseka ndosiya ha zvakaoma naimi guys mbonyatsondiudzai saka paupenyu tinotovengana zvokudaro naimi ipapa pakaenda akanoudza mamarasta ipapa pakatenda unoti hanzi mai mazuva hanzi vaenda vakapatisa motikari kwasekuru kanengo chichichichichi vakatoregwa motikari kwasekuru kanengo mai mazowe havana mota yavakatorerwa mai mazowe havana mota yavakabatisa mai mazowe vakatotengesa mota yavo handiti muri kupanzwisisa saka uko kwakuri kunotsvaga kuwarerere arifunga kuti inini ndiri kuita sei titori in good books zvezvokudaro saka inhau yeiye kuda kuenda kunoita sei kuda kutirai kuda kunoparadza kuya kunoparadzanisa kunoparadza manje pavaira shumba vanhu chavasingaziveka sisimeri but naye William ungangodaro hakoti kwanzi masocialite ndida kuti put yourself in us uriwe waita shamwari kwepasocial media ichikupa mari unoiramba here William let's be realistic ungairamba here William waita friend yako creator kana chikupa mari kuti imado unoiramba here unoramba amuna kutitengera tabvuma because unenge usingazivi kuti kune zvakaipa zvari kuita unenge uchiti shamwari yangu kana kuti mundisisi vangu unoiramba unenge uchiziva zvekuitika kuseni naitika kwai mari munoiramba ibarapa iko kunyeya munozati hakuna vanhu vasinganyei pati mukadzi uigora ketotora mukombe munyeya uye wotora wofamba wodzosera kwaune munhu mamuchitaura wobva kumangona utora wonodzosera asana kuona zvakadai tine makuhwa quickplay pachandinoziva chinonzi guhwa ndechekuti zvamunenge mataura muri tu unosvika kumuridzi wazvo nokuti iwe unotoriwo naro guhwa quickplay infati munhu wese anonyeya but kana mapedza kunyeya even murume nemukadzi chero imi mose pamuri vanyeya kana tapedza kunyeya iwe wotora gonodzosera kune mnhu atachitora yauaafanika nemarume veduka tinotokusukurudzai usiku hwese tikapedza bonde tobata one by one tapedza one by one imi vepafacebook togonobata vekudzinza vese tokupedza ikuti tinonyeya munhu wese ini ndinonyeya munhu wese nemurume wangu ndinokunyeya ndinotanga ndanyeya imi vepafacebook ndogononyeya kuhama dzangu ndogononyeya kuhama dzake kungopedza chete bonde kudai tatotanga nemi haisi secret tinokunyeyai tichiseredzera bonde tichikunyeya vaera shumba manje iwe kwamai mazoenda kutaurwa kana kuti chii musazvinyembere isusu vaera shumba tinochenzera pepe kuti makuda akavengana mukudya asi mupfumva anorwirana uchimudena ipo pepe unotondoona ndakamisikidza kudai uchindidena ipo pepe unotoona akamisikidza kudai nhasi ndikaita dambudziko unotoona ndichitoenda kwaari handife akandiramba chero ndikamuita sekana kudii izvi zvenyu izvi zvekuda kutsvaga nyaya kana kuda kunyepa kana kuda kuti chii kana kuti chii ndezvenyu mazvinzwa tinonyeya ndenasinganyeeneainingumangu topedza vanhu ndapedza vanhu mangwana maunda unoudza kutaura kuti tichipedza kukunyeyai second round tichipedza kukunyeyai third round riyari yekuseni riyariya tichipedza kukunyeyai togara kunyeyai kaitetemasanda sechidira kumakamugarai pakati kaupindai ndivatauri kaka hakuna chero wandoti ndowirirana naye pese pepe ndoita bonde nemurume wangu pepe pekutanga pepe first round ndichipedza ndinokunyeyai zvokuti dhu mese ngatiti ndichipedza ndichinopinda pasecond round kudai so riyariya rekuma3 am riyariya nemurume wangu ndichipedza kudaro ndichikunyeyai ndichinopinda palast round rekuma5 am yeyariya 5 round riyariya rekupedzera ndichikunyeyai futi hakuna munhu asinganyei ndichinyeya nehama dzangu nedzinza rese ndichinyeya tichidairirana pepe hakuna munhu asinganyei
saka chii chamunoda kuda kutaura iyo Lilian chembere yachena nyasi nemusoro wese miri wese kudai munhu asingatete mutse wichi ngatimbonamatira Lilian guys ngatimbomunamatira Lilian ngatimbomunamatira guys pasiyazve pamwari chaiko chaiko Lilian ada kunamatirwa guys kunamatirwa kunokwanisa kuitwa Lilian ndekokupetwa ngaapetwe namajoms anopinda muforo kudaiso anopinda muforo indava ishungu dzenze dzekuti murume wake ndoyaharawara wawohunwa haachakwanisa iwowo kuti kana kuti murume wako iwowo akugutse saka wakunopedzera chungu kumasocialite zvimishonga zvako izvo zvaunoenda uchinobata izvi nasabhina titipesende imimi henzi mune mental nasabhina zvikanzi mimi zvamakanga mapiwa mari iyoyo hamuna here kupiwa mari iyoyo saka pamakapiwa mari iyoyo maidi kudaro maona kuti madya zvandidzorei mari hanzi zvandidzorerei handi iyoyo ndisabhina masikati ndatongeswa kaini sisimeri ndatongeswa kwasabhina kutongeswa chekokunze naiye sabhina Koma kwenda irenda. Aiwa, chese. Aiwa. You guys, bye. I have to make sure I to see you school. Ngaje tunaita nikuti mangu ngati. Tudiko. Naluka kwai vapeke. Nini ndinata vapeke. Sema Lilian kwai tikakumirirai kuno kujoni kwanzi uyai kuno joni. Sema Lilian kwanzi tikakumirirai kuno kujoni uyai kuno kwai uyai kujoni. Hapa nguo zakadai havati kuni. Vamchisa sana. Leo miranda utoza. Ada kutenzanisa ani hara wewe notomunenza kashanda unontitwaza ndukwada madhadha angu uno madhadha angu ndukwada madhadha iri drama rese kutadwa madhadha ai manuva madhadha angu aka manuva munhu wevanhu madhadha kudza inyaya madhadha angu beka wadhadhazi madhakwa tete akuda kundishamisa madhakwa tete handiti akwezvezva zvekumhanya zveshe handei kustar party guys tinosapota vamwe wadada star party yavo guys handei kustar party guys hello mirai tinde kustar party guys mirai kunama guys chimirai kunamati chimirai tinama tinde kustar party guys nyerirai zvatinamatirei guys ngatinamatire Lilian guys chiri paari kaidhimoni mweya wakatoipa uri paari unoda kutobviswa guys tingataure tingasike tingadini asi mweya wakati utori paari usina kumira zvakanaka ine hangu regai ndinamatire munhu ushu arikuda kuti anamatira mai avo saka ngatinamatei guys chiregai ndinamate guys tinamatire Lilian tinde tinamatire Lilian tinde aiwa regai ndinamatei regai ndimunamatire zvangu regai ndimunamatire ndinamatei sinzi naitinamati vasikana baba vedu mwari vakatendeka mwari vakanaka baba tinai pamberi pose hwenyu madekwana nhasi mwari nemudzimai uyu anonzi Lilian ichidliwayo baba tinomisa ngati memaoko enyu nokuti tiri kuona Jehovha kuti pane era mwari wangu baba hakuna munhu wamakasika akadai mwari baba Jehovha taingokumbira kuti pese paachafamba achitaura zvinhu zvevanhu mupisei muromo pese panoda kungoshama achitaura zvevanhu mwari pisai muromo muromo iwoyo ngaufute Jehovha unoda kugwisanisa vanhu
ane mweya uri maari wokugwisanisa Mwari usina kumira zvakanaka. Baba, musukeiwo neropa renyu Mwari, muitewo muchemberi akanaka Mwari. Baba, akunanavira kusvika panguva yekuti akuchipangwa kuenda kunokwesha nhova kumusha. Baba, chimugadziraiwo mumite muchemberi wekuti achanokwanisa kugara nevamwe zvakanaka kumarisevha Mwari. Baba, bvisai mweya weguhwa uri kutenderera mukati meupenyu hwake. Mune mweya wekuparadza chaiwo chaiwo, mweya wengozi, mweya wehondo uri maari, mweya wokusagutsikana, mweya wekuvenga, mweya wokusatya Baba, mweya wokusanyara, mweya andingazivi Mwari kuti mweya uyu uri mumunhu uyu mweya rudzii Jehovha, asi tinoziva kuti mweya uyu ndewasatani Baba, mweya usina kunaka, mweya wekudzin'anga, mweya ameno, mweya wakati uroyi ameno Mwari kuti mweya uyu ndeurudzii. kurega mwoyo achirarama, tipewo mweya wokumuregerera fire, tipewo mweya. Ini Mwari hangu ndakazvimirira ndoda kumuregerera munhu uyu Mwari, ndingoparadzana naye, ndingosiyana naye, handidi kuti ndi Mwari ndibatsirane. Mwari anoparadza, aida kundiparadza Mwari, mukadzi uyu aida kundiparadza sezvisinei Mwari, hazvinazvo mhosva, kutonga ndekwenyu Mwari. Munotaura kuti revenge is mine Baba, munoti revenge is mine, so I just come and bring back everything unto your hands Baba, kuti Baba fight my battles. Baba, you have been fighting my battles before I even knew that there were people like Lillian and others who were busy plotting about my downfall with the fake information and fake news Mwari. But you proved them that the greater is he that is in me than the one that is in the world. You proved them kuti Mwari wandinonamata ndiye mukuru. They should fear me when they see me. Today is the last day that she should stop talking about me. She must stop talking about me Mwari. She must stop this old woman to talk about me in the name of Jesus. Ananamata Baba madekwana nasi Mwari. Baba vese vanoshukudza. Akatora destiny yanhu, akatora destiny yanhu Mwari, nekuda kwezvinhu zvisina nebasa Holy Ghost fire Sabina undituka ini masikati ine achisupport blood of Jesus. We bind the Lord. Amen. Amen. Kwanda kwa uri Baba, madhadha akafa Mwari, vakatumigwa mafuta ewaya akaita kwaile madhadha angu akaita Jehovha wangu yehondo, back to center, fire, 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 back to center, fire, back to center, fire. Mwari wangu pindirai Baba, shandurai mukadzi uyu Mwari, sandurai mukadzi uyu Jehovha, sandurai mukadzi uyu Mwari nevana vake vanomutuka, vane zvavakaona Mwari, zvatakuona wechivatorwa Baba, zvese zvaanotaura Mwari wangu muitire wenyasha. Tadza kukoshesa madhadha angu vanditi akafa nechirwere chataurwa kuna madhadha angu namadhadha angu zvakanaka here izvo madhadha ayamwa kwaona pamabingo kuita murakatira kudai so maikunda vongoti aye hanzi pane munhu mucomment section atinzi rwere pane chirwere chakati chechirungu chisina chakabata madhadha, hamuna kutenga mushonga ndamaikunda, hanzi hamuna kutenga mushonga. Ini ndidaro ini ndamunyarara wanhu andidave nchikudza ndakati mashure andasanganisa nawo mukati ayo tetemasa nchoye kuno ndikunyaradzei kutengere zvese zvamunoda tetemasanda kuno kumwoyo wenyu neuserero usununguke mwoyo wenyu, musaramba muchifunga nezvo. Ibvai ikoko kumba muye kuno. Ndasukurudzwa namaikunda iyi, sukurudzwa nemaikunda nevanhu vange palife panga ari masikata. Guys, inini ndirikunzi inini ameno madhayari zida ya 20 kondekona hanzore 100 yamakapiwa nalile kuti madhadha amuke aiwa ndamaikunda kulive kwavo 100 ndeutenga madhadha akafa kulive kwavo. Glass. Mangwana motidzingisa muno guys. Motidzingisa muno muvangwana. Hanzi torai 100 hazvina basa tetemaswana ngatichimuregererai guys. It's diaries sisi pedu tapedza guys. I've spoken zvimwe hangu handina hangu kutaura. Mwari vandipe mweya wokumuregerera mukadzi uyu. Handidi hangu kufamba ndakatakurana nemunhu wandikuona kuti panotori neera iripo. Mwari vandiitire zvakanaka, vandibatsire ndimuregere ndisiyane naye, ndingoregerera hangu. Handisira maiwo Takukata live right now. It's time to cut the live. Chire mirai batauri yamuri kunzi anzi simeli gift 30
on the cave, I'll give you my way. And this food's okay, Sabina. It's okay. I know. Don't worry. Don't worry. I know my sister. Don't worry. Hello, my sister. Hi, sister. And this was not Dinere or Panamome. I want this is Mary. What's all her name? Ndilindi handizoti ndiri palaivhere kana pane mumwe murume wangu achangopinda Taurai Jimmy. Oh, all right, okay. Tete na Sismedi munozwa nyaya idzi dziri kuitika izvi. Sorry, shoni yangu inombobhainda ndikatibude Itagagaga shamwari. Itagagaga. kubuda gagaga ndikandimbobuda murume wangu apinda muno. All right. Mrs. Melly, memotiziva ndilindi and muri kunoku hanti muri muJoburg natete nyaya dzenyu izvi if I don't want the network yet. holidays, so I'll just like your choice of place. You know that I was sent it, but mambo kanganwa, ndokurikisa musoro, toita nzara, toita lunch and whatever. Timbo kanganwa zvinhu zvese network yenyu iri bad tibate WhatsApp tikuseni ndokwana kuseni bate ku WhatsApp natapina na wapedza doro I have your old Sismeli. I have your old WhatsApp number. Tete, well, I'll inbox both of you. Naiga. So just de-stress yourself. Thank you. Tenda kumassage tete. Tenda kumassage if you want to do massages. Tinotenda. Majari zisewo kama navune malax hospital. Ngati munovaziva. Isawo malavu nemalax guys. Ari munovaziva sisiri ndawo. Thank you. So let's do something. I'm available. Preferably if you get in touch with me tonight. Inbox Sismeli. All right. And then let's just go and do something. Just relax. Maybe a nice lunch and steaks, seafood, or massages or whatever. Muritu, since you're in Joburg. All right, my treat. But when the budget is done, 5,000-10,000. Let's say 2 for the both of you. 2 grand. That's right. Tokwana kuno massage wate. Tokwana kuja kumassage. Makamba massage warini. All right. Let's do this. 22.1 per person, right? Okay, 2.9 per person. And then I'll exclude myself, but let's go and do that, Mangwana. Guys, I know all right, my sister, don't take WhatsApp. So maybe, yes. I'll inbox you as per messenger. Okay. Auntie. All right. Yeah, and then let's do that. Just forget about all these stresses and stuff. Thank you very much, my sister. God bless you. Let me keep watching the live. All right. Yeah. You know what? If you can, as soon as possible that you can, then don't book up Mangwana or Tuesday. Then to end up. Yeah, and you know what? Now I should go to another private boutique. Tuesday. Okay.
And then we'll drink lots of wine or whatever it is. Naika. All right, Respect okay, Destiny hope nai kwanza vadzikudzidza chii sisi vedu touya sisi techiriti. All right. Okay, let me get back onto the live. Maybe I'll inbox you. Cool. All right, my sister. Bless you. Bye. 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 You too. Bye. Bye. kanganisa vanhu vakafanana hello guys musadaro guys romandiri imomo munhu sikunakigwa tiri muno chizvimwira kwandiri koko handikei asi mimi guys ngataure chokwadi imimi guys saka munoda kuti tizodzisa kuti hatidi kana ndimi put yourself in munoda kuti vati hatidi wayaiwa vakachena moya. Yes, I mean South Africa. Sicily is our sister Sha guys. Never diaries yes, they know her. They know akachena moyo. Mari yake notenga chino chishino to invite our sister to our stuff. All right guys, hands quite a staff but hands mambuya anoda. Bye Brown Joshua widi. Yeah, we did this. No one can you to me 500 rands are we do it. Are we there? And you to me 500 round dish man. You could say e-wallet. Are we do it? I change channel. So that is matter. We do go guide. Munuzanda man. Oh, anopiro. Guys, anopiro. Takwinda iduku star party ka. Inangu fair guys. Ininangu sometimes ngatingotola kuti mental illness tosiyana naye. Atapiwa mari. Mental illness takusiyana naye. Zvataurwa siyana ndiri kunwa hanzi musaitenezi naye 2.1 pamunhu saka ungada uramba wakakakana sister uyai vana sister tinouya uyai nemari yotimbotora mambuya epakone tida great combination kubloka shiz ari papina chiti uyo ari kuti timbloka shizi baba igosti futi akutuka Isabina sorry Sabina usatuke tete mani Sabina usatuke tete usatuke tete Sabina please unondisa pakati ndechikuda kufarira kwandoita motaka kutukana ndatoshaya kutodini anoshaya zokuita Sabina unomuziva kuti ane obva akudza nemitemo yemuchipurisa yechizvese ndoda kuimbi guys imi guys muri kuti muri kuda $60 madhadha iwaya hanzi aminhuwe nokuti makatadza kuisira hanzi makatadza kuisira madhadha muzvivanje zvinoita mari ona ndapiwa 2.1 yavo ndapiwa ka 2.1 yavo more than 60 years Sabina ngalitula moro zvenyu ikapromiswa makarati ukuza kune doro tobharikeleyo ndosekuzuka doro promiswa makarati akuna doro pipoka kwazvamuri mupuya mafuta agwai akagwamba kwakaendeswa mafuta ehwai uko kwairetiregei vasingaisikani lukuda kumuroya yes I mean SA katia guys muzataro guys mamadhomza aroyeke zvekumhanya angoroyeka royeka daida uropa akaroyewa kudhara uya okay guys saite zvekutamba naye uya ndokutaurirewe riri yeniyo pamafuta ehwai kuti zviite sei ihwai muwe guys handei kustapati kwanzi kwaita stapati ngaitinde kustapati ndaseka zvangu handei kustapati guys hatimusiye ilili ngatimuregerere guys I'll never address here again andina but ndatomusiyana ndatomuregera ndatonamadza nezvazvo kuti ndapuwa mari munokwizwa mukotsoka mokwe kwaida mokwiziwa bhoti mukotsoka mokonya kumasaji
Aiwa tinge tine mipa live tichikwiziwa guys ka zvine basa here mablessings ekuita sei ngatibo kana naiyo Sabina musatidaro guys ndokuda ndinawo mambuya angu bata mambuya ungambata isusu una mbuya anosleya iwe ndinawo mambuya Sabina una mbuya anosleya iwe yes can eat it ndiri bhosi hangu ndoda kungomhoresa tete Masewanda kuti chikara mhoroi ndanzwa muchiti makuda anorengana pakudya mhoroi chikara makadima inini muri sei ndiri bhosi hangu ndangokwira kuti ndikumhoresei aiwa tinotenda maini aiwa tinotenda mhondo saka ina unti mhoro sinaiwe iditi vanga achida ndakamubloka kasaka tanzwa nekungonzi muunblock Sabina mhoro. God bless you, Testimony work one comment section. Tete Masibanda Murisei. Wango chichita sema baeze tendiri ready. Wanditi nini ndine mento ukanditanze tete maka kaini anopira fotika kuti iye vane mento intense iye vane jerere eva itese atatenyiwa emakatatekira mshonga sora ngrasara arinambochorwa ayo rabasara tisimeli ndonotora tisimeli hello murisei ndiripo urisei kona idzi sorry ndikutofunga ndi uyu ndiripo mazisa acho akuti achisinganyatsokonda pindurai maikunda vakuti sisimeli maimhanje ava vanozotaura itaiyewe ndiraikura maikunda Sabina halo yes Simeli, God bless you. Please enjoy your stay. It's always good to see what a great combination. That's the start of empowerment. I'm very delighted over here. But chandida kutaura hangu ndechekuti muri kumbonotisa something kuti vanhu vese vari normal havana vakajikiswa. Amai Mandela benzi ndiro chete risina kujikiswa. But musacheme henyu girls kuti makajikiswa. Ndine mushonga wokukurusisai mese celebrate. All you have to do, take your phone and type 777. Kujikiswa kwamakaitwa kwekwe muchatanga kurutsa. Murikunzwa celebrate. Saka ndini tega ndasara ari normal pano imutakutoziva kuti vakajikiswawo mukataura vakajikiswawo. God bless you. I love you. Bye bye. Bye bye maikunda. Bye bye. Bye bye. Tumainja, hello dear. Hello, Sisimeli. I'm happy to just talk to you. Murisei. Dume Murisei. Chiripo isukurisei. Kwa uripi? Ndiri South Africa, ndiri ku Vereeniging. Oh, uri pa Vereeniging. All right. Kurisei Vereeniging nasine chando ichi. Kuri kutonhora mudikani. Vari sei Tete Masibanda. Vari bozva ndivo vari kuita kwava. Ndivo ndiri pano ndiri kuukakata. Aiwa ndiri kuzviona chikara kuti aiwa muri kuukakata. Vari kuhutsvitsvina. Aiwa vari pana. Ndamukwira kungokumhoresai guys. Thank you so much. I'm happy to see you together. Oh, thank you my sister. God bless you. Okay, you too. Bye. Bye. Guys, regaitint. Finish every time nyaya inochinja ichitora short left nyaya yani guys. Bye guys. Dianish vanhu vakanoda kukwira vakwidzei but manje tese tutange tikusapotecha pastar party yevamwe guys. Hamusi kuzviona tutange tikusapotecha sapati yevamwe guys. Handei kustar party. Blessing. Hi, Cecilinda. How are you? Guys, handei kustar party. Kwanza na Agnes nzondodzokai. Kubva nezuro chungondivavarira asi Agnes ka. Guys, handei kustar party tinosapota vamwe guys. Tozoita kunge tisiri kusapota vamwe tikusapotecha handei kustar party. Totamba mangwana tinemi tinenge tiri pana Tete Masibanda. Mangwana tinenge tinemi pala tichitamba zvedu tifara. Tatopedza zvalile namu tichataure futi nyaya dzake tinenge tichaura nyaya dzedu. Handitika tichifara zvedu tiri kuno kuSA.
yatomuregera tatusiyana naye uyu ana basa andika handai guys, bye bye guys, take care.